pasai pagore mativi mana enyika Zimbabwe, muri yese maZimbabwe tichikutiwo makadiko mativi mana mhondoro dzenyika ino midzimu yese nemitupo yese Zimbabwe tinodayira taakunoripetaka gore tichinopetaka iyo mwedzi watingati ndo wakazvarwa mwana watingati ndiye second republic yeZimbabwe inofamba nababa vaMnangagwa andikatopa zvakatangira here pamwedzi wembudzi unova ndiwo mwedzi wepasi chigare midzimu painenge yakagara pasi chigare mumapako munzizi mativi mana ese enyika vachifambisa icho chikaranga chatingati chishona pamitupo yese ndo mwedzi watinotaura uya kuti eka nhumbu yeSecond Republic tinototora chitoti mwana yange yakatarisirwa mumwedzi unova ndiwo uyu kapana angakangano here 2017 November Second Republic ichiuya tikataura paye kumashure kuti hapana chinhu chinoitwa nenyika ino chisina ngirozi mukati chisina midzimu yenyika ino mukati naizvozvo ari mwana dai taakutotaura nhasi kuti mwana wedu Second Republic kubva kuna 2017 kusvika nhasi taakuta 8 years and saka tinodayira kuti matare ari kufambira mberi mukusangana nehope makope kubva iyo vemadziteteguru edu nekuda kwokuti ndo mwedzi watinoti isu wakakosha watakambotaura paye kuti hakuna zvekuroorana hakuna zvekutizisana hakuna zvekuchata ndo mwedzi iwono watinokoshesa kana mukadzi chaiye akazvitakura mukwasha woende kunosungira mukadzi wako ari mukadzi wekutanga iri nhombo yekutanga wakanatsorora pachikaranga umwedzi wakakosheswa mwedzi watinoda kuti tigare murunyararo nekuda kwokuti vepasi chigare vakafa vacho kunova ndo kunobuda mitupo yedu nemasenemu edu vanenge vari pakati pekuzeya nyaya dzedu dziya dzatenichisumira matambudziko edu angave matambudziko atinoendera kumatare angave matambudziko atinongosuma tega ndo paye patinenge tichitaura kuti apa takagara takadzidzisana kuti hakuna kunodzi kupanana fodya idzi dzematare kungoti wasvuta uyo wasvuta uyo wasvuta semunguva ino uchifamba nenheko yako wega uchinotora fodya dzako kwaunonodzitora kune vakachena aiva kana dare rako kuhope rinongouya mune zvakanaka asi makati apo bate apo zvinhu zvakadaro zvinokonzeresa ndinodayira chikamu chekupesa taitaura zvebadza kuti chinombonzibadza chii tikati imari inobviswa kumatare yamungatiwo pamumba chirungu consultation fee here imari inobviswa kumatare ichibviswa kune munhu anogarwa nemhepo angava mbuya vake vanosvikira paari iye ari homwe kana vanga vasekuru mari iyoyo haisi yemunhu iyeye imari yevanomugara ivavo saka iwewo kana uchinge waenda kun'anga takataura paye kuti n'anga ndo izwi ringori nyore kuti vanhu vanzwisise vamwe vanoona kunge tikati n'anga tashora aiwa unenge waenda kun'anga iwewo unobvisa yako mari wabvisa mari yako isa mundiro yemuti yakavezwa ndiro yakavezwa handi noti kuti idzi dzakavumbwa idzi kwete tikutaura ndiro nekuda kuti ndiro yakavezwa inofambirana netsvimbo hakuna tsvimbo yemadhaka isvimbo yechimuta handi kungofanana nemigoti kufanana nenhekwe vamwe vanoti nhekwe vamwe vanoti kasha vamwe vanoti chibako mazita mamwe chetewa saka kana waisa mari yako iwewe kudare ndo mari yakuchitanga kuti iwo uchionekwa chawawira kun'anga kuti dare rako rakamira sei chakunetsa chii vaya vanogara ava iwomwe vanomugara kana ndimbuya kana ndisekuru vachasumira kuti aisi woomberera iwe zita rako vanenge varibvunza rababa vako nekwavanobva kana senemu yavo vanenge vazvibvunza nekwaamai vako zvese umwe munhu anokwanisa kungobvunza kunzi iwe baba vako tiudze zita rababa wako nesenemu amai vako nesenemu nemutupo wako zvatopera vakutochita basa ravo mari iyo vanoisuma kuti ndo mari yabviswa nangana iwe unenge wakutotsika mazita rako nangana auyewo muno mudare renyu kana ari mudare remachembere Soko kana
dare ramhofu kana ranyaka nemazita en'anga dzachoidzodzo. Asi uyu awatambira mari yako uyu aisiriyo mhepo ichashanda newe, anotogarwa muimba yematare munenge muine machira, tsvimbo, zvese zvinoshandiswa mudzimba dzematare. Saka iwewe kana wabvisa mari yako kudaro, zvakureva kuti wakushimirira kunatsoudzwa dzavanoti idzo tsananguro kana kushoperwa zvinhu zvako zvawauyira ikoko. Mari iyoyo haisi yemunhu iyeye ari kukuudza iwewe, haitore kuishandisa zvaanoda kana kuti ndaiti ndazosiyirwa $10 wabudako mudare muya vosara vachitora $10 obva ndakunodai. Aiwa, tati vanosuma kuvakuru vavo vanovagara vanovapotera paanozosvikirwa kuti azoziva kutaura newe. Zvadaro mari iyoyo haaishandise zvaanoda kana atoda kutoshandisa. Zvakafanira kuti wanobhenga mari yako iyoyo uchazodzokera kunotononyora withdraw slip. Saka uchagarawo pasi wotaurawo nevakuru vako kuti enda shewo chakatiwo mumba umo kana chingava chekudya ndakumbotiwo ndimbosunungurawo pahomo yenyu iya. Yati mari idzi dzinosiyana. Pane vamwe vekuti unenge watonobvisa mari iyoyo vheswa chiga mhiko yekuti iwewo wakatambira nekufambirwa dare rako kasazonopedzesa wabvuma kuti nda kuti ndishandirwe ndozopedzesa. Iyo regedza kuzodzokera ikoko ndopamwe pari kuporongera vamwe vanhu vari kuzoenda kunobata-bata. Unenge wanobvisa zvinhu zvako wobvuma iwewe kuti zvinhu zvese zvamuda kuti ndimundishandire mandiudza zviri kundinetsa kana dambudziko rangu. Waudzwa yo cost itorewo quotation kumatare kune quotation muzvizive izvozvo. Waaccepta yo quotation iyoyo wabvuma kuti alright vochitanga kukuitira basa ravafanira kunge vachikuitira padare rako rawawira ikoko. Wozozvisiya zvakahemwa kunge mabhutsi ebhora mashutasa usingazodzokera. Vamwe vanobva kuti kuya ndakambobvisa ndichadzokera kumhene iko kuvhenganisa futi ikoko kuti waenda kun'anga ikwanhingi mangwana uri kwaikwanhingi mangwana uchisiya uchingodyara uchibvuma kuti ndabvisa imwe mari chazonopedzisa zvinosumudza futi mhepo. Ndopamunozoona vamwe vanhu vachirwiswa, ndopamunozoona kuti ko zviri kufamba sei. Plus ivo matare avo vatatu ava umboenda kuna n'anga inonzi X mangwana wakwenda kuna Y mangwana wakwenda kuna Z. Kwese ikoko wakabvisa badza wakabvuma kuti ndiitire vega pachavo pamhepo vanotokuona iwewe kuti uri kuenda kuna uyu uri kuenda kuna uyu uri kuenda kunonzi kusanganisa. Kungofanana futi nemuteu mapostori waenda kwa madzibaba nhingi mangwana kwamai nhingi madzimai nhingi zvese n'anga ine chinhu 1. Saka zvinhu izvozvo ndozvimwe zvinhu zvatikuona vamwe vanhasi vanobhilivha munyaya dzekuromba vachida kuita pfuma yekuromba. Unoenda unoromba woitirwa zvinhu zvako ikoko mangwana waakushora ndiwega wakaenda ikoko. Zvinani utange chinhu chokubatsira kana chosakubatsira kana wachadya $100 ingopedzerana nekubhadhara mari dzataurwa wozonotanga kumwe. Nekuti kuti uda kuvhenganisa hauzoziya pauri kubuda napo pakakujekera iwewe. Ndo disadvantage yenyaya dzemari idzi. Nekuda kwekuti uchaita mbiri yekuti watenderedza kana n'anga 5 kwese ikoko wakasiya wadyara mari dzako hausi kunopedzisa futi kunobhadhara zvinhu zvaunenge wakashandirwa. Zvese izvo kana usasada unodzokera futi kudare kuti asekura kuti machembere mbuya izvi zvinhu zvandazvitadza. Vanosuma futi ndaikuchomanoza ndeti uri wenyama waakudhila nembandu yakafa vachigara pazita ren'anga rawaendera iro. Ndopamwe pari kuporonga vamwe vanhu vamuri kuona nhasi zvinhu zvavo zvonzwa zvanga zvichifaya vhura bhizinesi zvanga zvichifamba ezvine hazvichafamba. Inyaya yekuti iwewe wega hausi kukwanisa kuti arinonzi zingizi gonyera pamwe zvinobayisa futi izvozvo. Saka tati ipapo tijekeserane tionesane titi aiwa zvinhu izvozvo siyai. Then tochitaura kuti ini dare rina mbuya Soko munonyonzwa chitaura zvekuti n'anga muchiti kukumozonzwa chitaura zvejesu. Ndosaka tida kuti tikudzokere kuzokutaurira kuti foundation yeZimbabwe yakafamba nemidzimu yenyika yana mbuya nehanda ikafamba nengirosi. Ndosaka makaona paye takavhura nyaya yeJohani Masongwe wechishanu inotungamirwa nemutumbi vakashayika babava vaGodfrey. Asi vachiri vapenyu vaiita muteuro vari kujeri ikoko panguva yavakaenda kujeri. Vakangofamba vanzira vakangofamba nzira yakangofamba Jesu aiita mabasa akanaka. Asi akazopindana neusungwa akazourawa pamuchinjikwa. Ndofenge zvakangoitawo baba nzira vaingoita mabasa akanaka zvisina kana sendi rako. Pandakazotaura paye kuti koyewo machechi ariko mazuva anaya
ipapiwo pabhaibheri mamune vhesi rekunzi so much amount yekuti tiite 1 on 1. Takutaurirai futi kuti profesi ainzi inotouya ogara akatoigadzirira yokuti unonzi iwo uko 1 on 1 budisa mari yakati unoudzwa uprofita. Ipapo ndopatoda kukutaurirai kuti Mwari ndo vanoita anointed munhu, ndo vanogara pane munhu vachituma munhu zvavanenge vachida ivo kuti munhu aite. Wakabarayirwa umbofa wakazviziya. Semaexample atakapana Ahija vakangosangana naJerobho, vakangotanga kungokumura marobha womadresa vanga vakapfeka hanzi, akangodimbura akanga atotaurirwa 10 mapieces emarengenya, mapieces marags, akapa mumwe mamwe mairi akazonopa mwana waSoromoni. Zvanga zvaitodaidza. Hapana munhu aimbozvifungira Ahija haana kunge Jerobho haanambobvira akamborota kuti aizosangana naAhija, asi Ahija saprofeti waMwari. Mwari vanongoshanda newe anytime. Asi zvekutogadzirira kuti inini saka ndinotoshama nevanhu vanotoenda kumachechi adanopiwa profesi aendera kucollege kufanana nekuti ndinoenda Bible study ndozova pastor, ndokwanisa kutovawo founder wechechi nekuti inini ndada kuiteedza tsoka dzekudzidza zvebhaibheri. Handi zvakangofanana nedare randakataura rekuti sei pakaitwa bira remusi wa27 September ndikataura nyaya yaJabreza panapa, ndikataura nyaya yanaSacha. Ndinodaira pane munhu akanga ari paredhiyo nezuro andichaziva kuti Power FM here. Uyu musikana uyu akataura zvakanaka, akataura kuti mbira, abvunzwa kunzi mbira dzine chekuita here nepasi chigare. Ipapo da kuti mujegeseri kana ari anoteerera, mbira dzine chekuita nepasi chigare chokwadi, nekuda kwokuti mbira ndiwo musambo unodaidzana nehosho nengoma. Kana vanosvikirwa chaiwo akatonzwa kune mbira, shavere yake inokwanisa kutomusumudza kwaari ikoko kumuendesa kwaari, dzatinhira dzamusumudza vamugara vekwake. Saka mbira tinototaura kuti chipasi chigare. Nyangwe tichizotaura zvedu kuti kune maartisti tinoziva kuti kune music college yekuti munoenda mozoda kuziva kudzidza kuridza mbira nezvese zvakasiyana siyana, but idzo mbira pachadzo ngatitarisana mbira dzenharira. Dai variyo vakatoimba pamwe musi wa27 vatanga vamboputawo fojeka, vamboomberera, vambosumirawo nekuchemerawo kuti kochiko chaita kuti vanhu 17 vafe muna Sekeroti. But mai pakazoitwa show yemusi wa27 ichi zvakabva zvaita kunge kusina chamboitika muno munyika. Chatofanira kuziva vanhu munyika munofanira kuziva kuti mukangonzwa wanzi kwafiwa vanhu vakawandisa, monzwa vanhu vachitaura kuti government yaita chip in, vehurumende vazobvisawo makofini nechikafu, kuchema kwemunhu wese handingandoya munoti disaster. Saka kana pakuzowanikwa gigi rinoitwa like gigi ndosaka ndakarishora inini handina kumbokutendererai gigi iroro rangasingafanira kunge rakaitwa mumwedzi mumwe chetewo wafa vanhu. Tiri kuchema, nyika ichiri kuchema, gigi rovha raitwa. Nyangwe musikana uyu akadai, musikana uyu ndakamutarisa ndichikurawo inini panguva yandaikura, musikana wandaitoonawo paTV kare, waitoti kutariswawo paTV kutonzi neblack and white mumba menyu. Vana vazhinji vanenge vachitopindawo kwana ningi kune TV, kana ikatozova kala matoka mboshi. Musikana uyu kana siri kukanganisa, musikana uyu ndaimuona paS2BG, 2 boys and a girl, ari musikana iyi. Saka amuhappy zvangu kuti aramba achiteedza zveuartist, achikura aibuda pamaTV. Iye anenge fanira kunge ndiye anonzi Samantha kana sikukanganisa, musikana akanga ari paredhiyo nezuro achitaura nyaya yekuti isusu zva27 September izvizvo hani zvinei nezvakawanda pakuita kwatakaita. Ini ndoda kuti uchinzwa, muchinzwa right nyika. Pandakataura kuti dare bira remusi wa27 September raifanira kunge rakaitwa nekuda kwokuti kwanga kwafiwa kuchema, tanga tichangofirwa nekuchema. Ende pasi chigare mbira ndiri kuzvitaura ini dzinokomunicata nevakafa vakaenda, ende mbira nengoma nehosho chikaranga chepasi chigare. Ende kana isusu tikada nazotaura nguva yacho niyo yaimbirwa makomuredzi vacharwisana nevasina mabvi, kwaitwa majiti, mbira, hosho, ngoma zvaitorohwa ikoko. Zvinova zvinhu zvekuti nhasi henyu makuenda kunana Germany, UK, wherever kwamuri kuenda nenyaya dzaizvozvo. Asi chamufanira kuziva ndechekuti ivo kana ivo mbuya Stella Chiweshe vakaenda vakatonovhurawo brain dzevarungu kuGermany ikoko kana iBritain kwavakanga vari, asi nguva yavo yekusakara kwavo vakazongosakara vachidzoka kwavakabva, kwachinoti yeuka kwawakabva, vakadzoka wani kuno kuZimbabwe vakazorwarawo, kana kuti vakauya vachirwarawo vakazongoshaika vakavigwa. Handi inyaya yekuti
munhu akanosumudzirawo flag zvepasi chigare. Saka tati isusu tionesana kuti kushoropodza kwandakaita bira remusi 27 ndakarishhoropodza kuti imi muzive kuti zvakaitwa at a wrong time 1 2 zvakare kutori nebira rakatoitwa ratakataura rakaitwa kumaringowe last year. Bira iroro makada kuritarisa rakanga rine mutemo marules akanga aripo mutemo wakanga uripo kuti vachabika doro ndo ana mbuya vasasaenda pabonde nanasekuru nyangwa nanasekuru varipo vari vapenyu vachange vachiatenda ikoko. Hakuna chise chine chekuita necosmetics kubvira paartificial bread ramunonyora marasta enye maartificials manails whatever zvamune maenda hazvaidiwa. Saka imimi takatarisa kuchema kwaiita Zimbabwe nekufa kwakaita vanhu 17 koitwa bira remusi 27 chicha mune mishina makapfeka muchange makatonopfeka zvinhu zviri opposite. Seexample yebira rakaitwa relast year ndo saka kana pasi chigare vachikuona imi muchinoimba inini kana iri show yekutonzi sekutaura kwaakaita kuti show inotoitwa gore negore sekutembaka yafanira kunge yakapostpondwa because the nation were crying. Taichema isusu vakafa zvabva zvaita kunge mimi musina hanya nevepasi chigare mamaona nguva yekuneta dhindindi ikoko ende kwanga kwakaiswa mutemo wokunzi hamufanira kuuya nezvekudya zvamunobva kwamunobva nazvo kana zvinwiwa muchazviwanira ikoko. Ende time yaifanira kunge ichitanga madhindindi enyu akatangana 9 p.m. pava patonzi kunditori nenzvimbo yekuti vane vana vanenge vachifara iwo chaiwo wobva kumba kwako uri mudzimai wemhuri nevana vako 10 woenda ikoko neusiku munotamba idzo mbira muchiita zvese zvavo iko kuine mhepo yekufa kwaita vana ava takataura kuti ihondo dzakatoitika ipo paipo because migwagwa ndakagara nambokurumira iwo nzeve kuti migwagwa iyi haina kuchena. Kune vari kuita zvechipostori kana kuti zvematare mumugwagwa umu vanhu ivavo vari kushanda nemhepo dzepasi chigare dzemachembere dzemadzisekuru dzese panguva isakafanira. Tofanira takazvitaura izvi tikapedzera futi takutaura kuti nyika ineyi varidzi vayo vari kutsamwa nesu vapenyu nemararamiro atiri kuita hatisichava chiremerera. Pakazobuda nyaya yeaccident yekufa kwakaita vanhu vakawanda kuSouth Africa vachizodzoka pane vamwe vakafa vatotaura kutoti ingwani matauriro enyu amunoita vanhu imi kuti kana kuZimbabwe yatotambika yekutofa kwaita vana kuSouth Africa vari kudzoka kuno yamutumbu kana kuUganda idono kuUganda kana kuKampala haichanyatsoziva pane nyika yakaitawo futi disaster yebhasi. Musapote muchikompeya zvedzimwe nyika. Takafanira nekubvunza mubvunzo wekuti isusu muno muZimbabwe totaura nhoroondo nechembere yedu nehanda. Saka nehanda ari weZimbabwe tombi tine kuMozambique ndikakuve nenehanda kune nhoroondo dzeko kune history dzeko. Saka musasanganise zvinhu. Pakusanganisa ipapo ndo patiri kukanganisira zvinhu zvese. Saka isi tiri kutaura kuti musakanganwe kwamakabva maZimbabweans. Ndo zvatakataura paya ndo patakataura futi kuti mamwe machechi mabusiness social love akaimba somuyoyo maninzwisisa chiregedza iwewo watomboona nekunzwawo zviri kuitika muupenyu hwenyika chiona kuti usanamate pastor usanamate unako hwechechi tsvaka Mwari vanokupa kiye kuheaven nekuda kwokuti muri kutonatsodzidza zvakava nepanopera gore ne kutone mamwe machechi anenge atoronga zvinhu zvavo zvekutoti muende kunorara all night prayer muri ikoko asi at the end of the day manorara ikoko avambotadza kutenderedza mabhasiketi ekuti musiye mari manidzo at the end tese tinoziva kuti Mwari vane ma10 commandments. Ma10 commandments iwayo ukaona mukuru wechechi asingateerere ma10 commandments iwayo ari kutokumislead iwewe mangwana hauna heaven unotopinda because ma10 commandments ndana do not steal, do not kill, do not lie. But ukatasa pastor wako achiwanikwa ari muma10 commandments achewe etc etc ungusvika 10 chizvibvunzowo mubvunzo wega kuti zvaari ma-fly by night churches vakaimbawo nevatuku kubhinywa newo akabvisa mari akakuroora achinatsoziva kuti utachiona nawo unonzwa sewo kuti unonorepwa napasta wako iwewo waunosiyirewo mari mubhegi waendewo ikoko uchiexpect kuti life yako ichinje. Zvinhu zvakadaro zvinhu zvinorwadza anti and hapana chinhu chinongotaurwa there is no fire without smoke. Hapana chinhu chinongotanga pane zvinhu zvinenge zvatoitika manuzisa. Saka maZimbabweans ngative nemeso hongu mbuya vangu inini vanobuda pandiri inini ndinotosvikirwa sezvokunyika chapuresa kana achitosvikirwa inini ndinotosvikirwa ndauti atozvinzwa iye kana ari anotoimbawo nziyo dzokuti anoudzwa nepaanoudzwa pati ndakamubudira pachina kuti dzimwe nziyo dzawakatoimba kudhara matare akatotaurwa
akatobvisirwa mari dzatotazibadza kuti tine vamwe vanhu nenyaya dzavo dzakungoexposwa panze. Inini dziri nyaya zhinji dzangu ini dzedzinza rangu dzemhuri yangu dzakatoimbwa hatisi kuda kutombokuvanzai because kana tiri vanhu takatanga kutaurwa kubva nekunyorwa manewspaper kuna 2004 tichitotorwa mapicture achitostikwa kumadepartment of chikwaedzo kumanewspaper echivana kuchitoonekwa mafotos nen'anga dzakasiyana vachiziva kuti dare mudzimai rakamera sei vachiudzwa kuti anobudirwa naambuya vake vari kuramba kuivhura vakavigwa kuvada kuenda kumusha kwavo ende mbuya ivo vanotobuda ende nazvino zviri kuitika. Saka isida kuti ngokutaura kuti zvinhu izvozvo musashore mbodza neinozvimbira. Handina kuuya pano kusvaka mbiri kana kuti ndinoziva kana kuti ndiri munhu anogarwa nevakaenda vari vedzinza rangu. Doda kuti panzwisise ipapo. Ende doda kuti muzive kuti paya patakakutaura igore rapfuura kuti mbuya pavakafukurwa pakangosara chigwanza chidiki chekusvika pachivanze chavo. Munhu aidhiraivha motikari ari wehurumende tinovati vanyamasvisha. Machembera akafamba nedare rambuya ava tinoti machembere ndiwa ana moyo. Pasina kana nguva diki takanoona haka ndikatsimikidza kuti haka iyi nembuya vatobuda vapavhura iriro mumakofini matinaro nemarangwanda avo vatozobuda vaivo kutenda kuti mandisvitsa pamusha. Ini sechizukuru vachiri vapenyu vaiti vakasvita fojeka yavo vanohotsira vachiti haka iri kuzipa hanti. Saka tikakutarai kuti achasangana nehaka takataura pane inofana unopiwa ishe bota nekuda kwokuti ndiye muchembere uyu ari kubuda ari patsvimbo yake. Hazvinei kuti tsvimbo yake yakapambwa nenyanga kadzi yekumozambike kunova ndokwarura kwacho kwamuri kuenda muchinoromba muchinopiwa mishonga yemusoro yemagora yakakuyiwa nemaskeletons ari kutorerwa futi vana venyu venyika ino kunyadzona nekuchimwe. Ndikakutaura kuti nyika ine mhepo takambodzisana dzemhepo ndosaka takataura kuti dira iri raifanira kunge rakaitwa it the wrong time. Dera renyu iri tinozviziva imimi kuti muri vanhu vari kukurudzira zvekuimba kunyange kare zvainzi zvekuimba ndezvechirombe asi munofanira kunge muchitarisa kuti kana nyika ichichema zvimwe zvinhu zvamune makaronga ngazvipostibhorwe. Ko nhasi ndikakutaurai kuti hongu ndosaka ndakadaro kuti kuzofiwa uku nevanhu vakazodzoka kuno kunyika vafira kune imwe nyika itsamwa instead tipiwe chengeto nepasi chigare chedu vepasi chigare madziteteguru vatipe akatoona kuti mima muna kana shungu munhu kuitawo zvenyu mega apa tagara takatongo vatsamwisa kubva kare iwo machembere iwaya ari kutaura kunzi mazuva ano ari pana anongozviti ndiriwe manjuzu ndiriwe machi satizive kana iyo mambuya vangwa hatizivi ini vakafa vasinganwe doro vaitoonwa kana riri paspecial occasion iyo zvechikaranga izvi zvekuti kurova makuva kubika doro remapira rekupembera mudzimu ndoti kutonzi tinotonzi ndimbuya vanotozikanwa kuti ene munotengerana kuti doro vachinwa kwete. Doro ravo vairiwanira panhekwe upenyu hwavo hwanga uri hwenhekwe. Ndikakomenta wani paposta ranajapureza kuti ndimuridzi wakaimba runyoro rwakanaka asi pavhidhiyo yake tikatokomenta kuti chisingadiwe ndechekuti jira iro riya machira ese ari pavhidhiyo yake haazoenderana nemamekups amune makaita pamwe panobuda mashoko kuti tinge chiita art manye muno munyika yezimbabwe makanyanya kukosheswa chikaranga. Saka mukada kutora zvinhu zvekuti ndezvemidzimu muchifamba makazvisona muchifamba makapfeka muchiti imimwa ndimi vana vanhasi chitsurwa imuzive nekuda kuti zvimwe zvinhu nyika ine haina kugadzikika. Kana tichita haina kugadzikika fungai nyadzonya nechimoyo haisi nyore vanhu kuvigwa vari gurushushu matinzwisa. Kune vamwe vanhu vari maneighboring countries vasiriko kuna nyadzonya nanachimoyo vane mamwe marinda avari vanotodawo kutoti aya avigwa yavanotiwo decent burial. Kana mbuya vakanetsa vari pawarren park wati mo akafira Tanzania example akafira kana Mozambique Malawi wherever Zambia ari kutoda kutodzoka kuivhu renyika raakafira. Chiro kuti hurumende ichagara iri busy kunoexhumandika chiro kuti kune mhepo munyika muno ityai mhepo. Vana vanhasi mabond free after nyika yahwino muri kunyanya reba muswe mareba muswe muri kutsamwisa vari pasi ivo vakuru vacho maakukanganwa futi wechinyakare maakuda kufambawo neupenyu hwechirungu ihwohwo patakataura kuti koshesaiwo imvi ingwani grey hair vanototaura kuti ise wisdom isai newisdom kana vachitaurawo vanotaura vakuru mucherechedzo wenguva yakanaka. Mazuva ano kufamba short life ungatadzere kufara kuonowa svikawo mazikore anotosvika kuuko kwakadaro. Saka zvimwe zvinhu zvatinoda kuti tese tionesani
pazuva ranhasi tichitenda uyo mwedzi watakunopeta tichitaura kuti mwedzi uyu ndo mwedzi uri kunogarwa pasi patinokoshesa mawetlands aya tinotaura kuti haikona ikuvakira mawetlands ndokuda kuti ndo kunonotandara midzimu nemitupo yedu yese vachizeya zvatinoputira nhekwe anti ipapo tinotionesani saka tinokuyeuka kuti ndo pakauya second republic of Zimbabwe paine midzimu yanambuya nehanda paine ngirozi yenyika anti ezvine mune zvinhu zvakawanda zviri kuitika varipi ingani muri kuputa vanhu vakawanda vari kuputa fojeka dzemunhu and maproblems aramba ari inyaya yekuti isusu vapenyu hatisi kunatsofamba gwara riri kufadza madziteteguru edu ndauti mupanzwisise ipapo tine patiri kukanganisa saka chengeto yekuti vatidzivirire kanga mumigwagwa imomo iri kuita shoma nekuda kwokuti isusu tiri kukanganisa anti pane vari kunorombera kuti bhizinesi rangu rifambe kana ukavavhenda kana chese chaunoraramira unomona munhu iyeye achifanira kuti achinodeclare nekuda kuti panonetsa nyika pane vanobudawo vachizviti vanozvigona panzwisise ipapo maona zvakafanira zvandataura apa kuti bira raifanira kunge singe rakaitwa kwaifanira kutoridza vanhu vakafanana mbira dzenharira vachitobatsirana nekuti unochema pamwe chete nevakaenda pakuti kuonai vana avafa accident yaita kuti vana havafe zvafamba seiko ndepapikowo patatadza uyewo kakuhope taurewo munhekwe imomo nhekwe dzinototaura ndosaka tichaura kuti usagare nekasacheti kako kuti waputa umwe akauti ndidirirovhu wamudirira uyo aiwa unless kana zvizvo mwanzowo ndoda ngofadzawo mabure emhino but kana zvizvo kuti uda kusangana nevakaenda munhu iva wakagadzikika sangana nawo semaiwira anongoitawo ngirozi semaiwira anongoita mwari ukapfuga mauchinamata mwari vanotokupindura saka zvinhu izvozvo mufanira kuziva kuti Zimbabwe inofamba nemhepo mbiri yengirozi yamwari ichibhusta yemadziteteguru mubhaibheri zvinonzi da vabereki vako makore ako akuwedzerwa panyika handi ndiwo madzitete vakafa vakunosangana nevana amai vavo iwo una amai vako amai ako vana mai vavo mai vavo vane mai vavo zvichienda backwards kunosvika kumadziteteguru kana vakavigwa kumakuva vachitoisirwawo chirongo chakatakurwa nemunhu akazorohwo nesharapu vachiita chikaranga kana vakavigwa vachivharirwawo dhoo nezambia kana vakavigwa vachizovharirwawo motikari yavo nezambia zvatakataura kumashure kana iwewe wacho uri mhodzi yeikoko kana uchinzi chipo mhodzi uri mhodzi weikoko ziteteguru rako rekwababa vako kana rakaendawo kana neyo you have to follow the suit but nhasi tiri kuita mashortcuts nemashortcuts asheiwayo iwo patiri kureka kuwana chengeto saka tiri kutarisira kuti iwo mwedzi unoyu uchapera handika kana wapera vakavhara matara ubva musi wa15 October kusvika 15 November ndiwo mwedzi watinoti wembudzi wechikaranga tinozoutarisa zvavo uri kupera svondo vozotangawo kuvhura matara avo kuenda uchaona kuti vamwe vanhu ikoko vachange vakutonobatirirwa vaenda kumatare pamwe utori nelaki rako rakanaka wakutonoritorerwa iroro wakutopiwa mhepo nekuda kuti vana vanhasi muri kuenda kumatare unoona mwana wangu ine achibuda achienda kun'anga zvandisiri kuziva unoona mwana wangu kana pandakakura naye muroma takabhabhatidzwa akuramba kuenda kuchechi kwana man of God saka zvinhu zvinenge zvichinonoitika ikoko zvinodzokera futi mumhuri zvotivhiringidza nekuda kwokuti vanhu ivavo maona maexample emachechi nemamana man of God nenyaya dziri kuitika munyika hakuna munhu unofanira unozoti trust don't trust a stranger kana don't trust a person angava pastor wako but haikonovhwa nyaya yokumuti haasi mwari ziya kuti haasi mwari hapana akamboona mwari achifamba batoziva kuti mwari ariko tiri mwana wake Jesu akaurayiwa nevarungu mhepo ikadonhera kuno kuafrica isusu maafricans yairarama life yedu yechikarangandi but mhepo yengirozi mwari vakazoidonhedzera kuafrica after Abraham akumbira naye mwari mada kuparadza world yese nekuda kuti mwana wenyu aitwa crucified pamuchinjikwa sei kwesisi vanhu vatema takamboonawo here mamiracles akaitwa naJesu akaitira kuvarungu ikoko asi takazonzwa mabhaibheri anyorwa ndika mwari vakati kwete mwana wemunhu mutema takuregerera nekuda kwokuti uri mwana anoverengwa pageneration yese tingati 14 generations dzofamba naAbraham handi saka mwari vanotida nekutida kwavanotiita ikoko isusu ngatizvitambirei zvese zvinhu izvozvo saka chinhu chatinoda kuti titaurirane nhasi ndechekuti November unoyu ndo pakaonekwa kukosha kwemidzimu yana nehanda
ana sekuru Kaguya, ana sekuru Chamiyuka, avese ana sekuru Chivero, ese mazita ese amunoziva muchivanhu. Nhoroondo dzese dzinogara kunana museum mumabhuku. Zvinhu izvozvo zvakaonekwa naNovember. Pandakakutaura kuti dai Second Republic zvakanga zvisingafanira kunge zvakaitwa nengirozi pazvinhu zvaiitika kumashure. Zvanga zvisingafadze ngirozi yenyika ino 1, zvanga zvisingafadze mudzimu yenyika. Dai 2017 yakauya baba vaMnangagwa zvisina kumubudirira. Asi nekuda kwokuti panga pagara paonekwa zvitadzo zvaiitika vabva vabvuma vega. Tichikura isu taisa masongs atinoti maplate aya. Yapera unototora wobvisa tsono kuti tsono soichinja kwatinoti change number. Zvakanga zvakatobvumirwa kuti zvichinje zvigozova nhasi. Saka tinofanira kuzvitenda izvozvo. Ende tobva tafara kuziva kuti hurumende iripo izvi iri open kune munhu wese. Inokupa mukana wekuti unosuggesto chii kuti tivake kuti nyika iri yatinayo iri kuvakwa. Pakanga pakavakwa pakasiiwa pari pawindow level iri kupedzesa. Ndotaura nchidaro. Parada kunzi patange kuvakwa. Kuratidza kuti inyika yatiri kuvaka tese. Kana ivo vanotaura kuti inovakwa nevene vayo. Imimi VeZimbabwenzi ndimunovaka nyika yenyu. Saka munofanira kunge muchisununguka muchivapa pfungwa munhu wese agoni. Kana ticha chaivo vanokwanisa kutosiyirira pablackboard. Mwana iwo uri kutodzidza kutoratidza kuti ticha matosiyiriwo panoti amai matosiyiriwo zviriko zveshe. Saka zvinhu izvozvo ndoda kuti tionesane kuti nyika ineyi kwairi kubva nekwairi kuenda pamaproblems atiri kusangana nawo. Anopedzwa kana tichitenda. Iye zvine tine problem yemadrugs. Anje madrugs inini haangudare rambuya vangu rakatondivhenekera kare kuti yanyika yemadrugs. Tsamba dzakatangira pachipfambi. Pamberi apo pachazova unhapo hwemadzimai kuzova nhapwa dzebondi. Da kuti panzwisise papo. Handikati nemasex worker unongowadako unoita basa rechisex worker. Umwe munhu aride. But ichazosvika nguva yekuti kuzvida kana kusazvida. Pamwana nababa Mnangagwa tifamba nebhaibheri. Joshua akazofowa. Kwakazouya vakauya ati kuzosvika pazoya anonzi Jephthah. Akasvika pakuti maIsraelites afuratira Mwari. Mwari vaitozviona kuti vana havandifuratira. Vakatanga kurwiswa handika. Vakazopedzisira vazviona kuti zveshuwa isisu taakure naMwari. Pakazobuda Jephthah. Akati Mwari ndinongokumbirawo victory. Tanzwa isi maIsraelites kurohwa kuitwa sei. Tingokwanisa kuti tidzokere kwamuri Mwari. Mwari vakatanga kuvaonesa kuti ndiriko asi makandiramba. Ndizvo zvakafana neZimbabwe. Tinogara takaona maIsraelites. But as time goes on nekufamba kwenguva uko. Makore nemakore pamwe ndakagara pano nenda tendawo. Zvichazenge zvasvika kuna Jephthah akazokumbira victory. Akatsidzira nemwanasikana, akatsidzira nemunhu haana kutaura zvemwanasikana wake ane mwana wake musikana. Asi akangotsidzira kuti after ndabudirira Mwari, munhu achatanga kunonditambira ndadzokera kumba. Iyeye ndomuisa mamuri. Ende akabva anotambirwa nemwanasikana wake ari 1 kuti baba madzoka kuhondo. Asi haana kuzomboramba. Akangozasikisa. Nyange mwana wacho akanga amutaura kuti inini ndatoku kupleja ikoko kuti ndo zvitoripo ndodii. Mwana akangoti baba ndo zvamada hongu zvangu zvandibhowa but hapana imi manga matopromisa neni manga magara waro matopromisa. Mwari ndo vakaita kuti abude mwana iyi. Iye baba wacho vanga vasingatarisa kuti aizobuda ari. Vakangotaurawo but kwakazonobuda mwana wacho akatoti oh my daughter zviriko handika. Zvinongofanana futi naMoses. Moses akachengetwa nemwana waFaro musikana but baba vake vaFaro vacho ndo vaiuraya vanakomana. Mwari vanoziva maitiro avanoita. Hapana munhu akamborota kuti Second Republic yaizonoridzirwa ngoma kuZimbabwe grounds. But Mwari vaizviziva. Saka ngatichemeti netariro. Ini ndinonzwa tsitsi nevanoromba. Kuromba uku kwakashata rimoda kunyebera. N'anga dzine secret. Avambofa vakakuudza uipi hwekuromba. Kuna vamwe vanhu kuti anongokuudza kuti romba uda kuti iwe shop yako ifambe. Hapana chandiroda. Ndinoda every day kungoti ungobata doro. Nyange wakatomwa pint. But nekuda kwokuziva kuti vanenge vachiziva kuti mudzinza rake mwana yada kuromba. Asi kune vakapfuma kudhara neurombo. Zvikwambo zvinotorwisana. Baba mukuru mukoma wababa wakaromba kare ndiane mari mwana dzinza. Wonorombawo futi. Chikwambo chako chowapiwa iwe kuti ite mari nechikwambo chakaro charombo kana baba mukuru vako mukoma wababa wako kare vakatofa vakatosiya pfuma. Zvicharwisana. Zvichatakutadzisa iwewo kutonzi n'anga yako yakuudza kuti uda kuita business. Unokwada chiti kungobata kana nyati one day kana court unotoishaya mari iyo. Ndopa makuzoona kuti vamwe vanhu vakutogarira upenyu hwekutoshungurudza vamwe vanhu nekuda kuti ada kuzasikisa zvinhu izvozvo.
ndo secret inoita kun'anga. N'anga inokupa zvinhu but haikuudze uipi wayo, unozozvionera wega pameso fodya. Saka zvimwe zvinhu toda kungokutaurei kuti vamwe vanhu upenyu hwavainaho hwakasungwa, anofanira kunge akatogara upenyu hwakanaka hwakasungwa. Saka iwo kana wazozvinzwa kana wapiwa profesi kuchechi, chiregedza kuti ndaikuti inini ndinge akatondisunga ndiye akaromba ndida kutomurwisa. Aiwa, musiye, nguva yake ichadarika. Mwari vanenge vachinatsoona kuti wewe uyu akakuchekeresa life yako uri kuoma nekuda kweuyu. Mwari havadhakwe munyika yavo, Mwari vanoda vanhu vavo. Ndosaka tichaura kuti n'anga dzakachena dzisina ropa dziriko, dzinopedza matambudziko emunhu dziriko. Ivo vechechi variko vanofamba mugwara re10 commandments, vanoita kuti raramo yako iendere mberi variko. Saka munhu wenyama tarisira kwese, asi zvanhasi ndinotsimirana nenyika kuti hongu umanjuzi hwakungoita kunge munhu ari kuenda kekurafatiri kutoireti. Zvazve zvimwe zvinhu zvakungoitwa nevamwe vanhu zvoda kutsvakisa mari. Iwewe wacho ityawo kuda mhepo yekudziva. Ini ndiri kutaura hangu pano, ndinoenda hangu pasi kumvura, handirambi. Ndine honye dzekumvura, ndakatofamba, handirambi. Ndikatopirwa kuvhurwa nekwe ndichitoiswa fodya musanja, tichitoita riri dare rambuya apa, nekuti vakanga vakatsipikwa. Kune vanhu vakanga vakatovapamba tsvimbo yavo muchanganuri, vachibva vadeclare kuti hazvimbofa ngaagara ari koko, but iwo semunhu ane tsvimbo yake vakapotera pandiri. Saka tati tichionesana muzive zvinhu zviriko kuti mwedzi unoyu tinoutenda. Hatina akawanda atinotaura pamwedzi uno inoda kuti vachiri kuziva nyaya dzedu isusu vapenyu vakaenda madziteteguru aya, munofanira kuzviziva. Saka munofanira kuziva futi zvakare kuti dare rambuya Soko, mbuya Soko, mai vamai ndiri homwe, vakabuda vakakochekera mukwasha nekuda kuti kumukwasha kuna baba vake vakamubereka vari Soko, nekuda kuti vakanga vaona kuti inini kuno ndatsipikwa nevakandipamba, asi ndine mukwashawo ane tsvimbowo ari mubva kure kuMalawi, vakauyawo nekoko. Saka pane pamwe zvimwe zvatoda kuti tibva takudzidzisaiwo mubva maanzwawo zviri zvekuMalawi. Chinzwai chikamu chekuMalawi. Baba vangu ini vaishuya muno muZimbabwe vakauya vaine tsvimbo, nyange vakauya isati yaZimbabwe vakauya vaine tsvimbo yavo, vauya vaine tsvimbo yavo inogara ichitogara yakabikirwawo doro nguva dzayo kuri kuirumbidza panguva yayo, like patakapedzisira kuita zvetsvimbo zvichi2017. Mumurima baba vangu vakaberekwa vaina mai vavo vakavabereka imhuri yekuMachawa. Saka kuMachawa ikoko kune zvinoitwa ikoko, vanhu ndo vane zita randinaro pandiri, vari vekumvura. Saka munofanira kuziva kuti pavakauya kunoko vakauya baba vangu zvine mutsidzirano webaba vavo Malawian ari Sena tribe, mai vavo vari Malawian but vari vekuMachawa. Vakanga vakatsidzirwa. Ndada kutaura divi rakobongo pandataura example yemwana uyu musikana uyu akazoitwa handover kunogara kuShilo after baba vake vakwanisa kutaura naMwari, vakumbira Mwari kuti Mwari vakuru vedu vese vapera kufa, udidzira kuti nyika ineka ichazopedzera futi yakutotongwa nevana vadiki venyu, vana vadiki imi muripo, but nekuda kwokuti imi mukasatadza kufamba matsimba ari kufamba vakuru venyu muchiita zvenyu mega, ipapo kuti muzozvikwanisa zvichanetsa. Saka munofanira kugara mazvisiya. Saka isusu tinenge tichichemera kuti madrugs ari kuuya, madrugs zviri pachena kwedu isu kuMbare kwatinogara kune mbiri yekunzi vanhu vari kuita mutoriro wakasiyana nembanje. Mbanje unokwanisa kungoriona rakangomera zimbanje apo, ene mbanje kune n'anga vanotoziva kuti dzinoshandiswa, mandinzwisisa, dzinotoshandiswa kuti ukaritora riri green wakarisoka mangwana kwamungochi makusenseni between 4 o'clock worarara tichitosoka, unenge tone mvura yakatochena kuti green, wokonozvigeza usina sipo, unenge watobvisa mhepo dzakawanda. Zvakafanana nemadomasi, mashizha emadomasi achitanga kukura, tumadomasi tutanga kuita tudiki twegreen tutanga kuti kukura. Mashizha yawo ukangwana iso mumvura uchigeza, mhopo dzekutanga dzinobuda vakadzi kumeso tweblack dzichangotanga tangongona kuti kumeso kwangu ndenge ndakuuyawo mhopo, uchipota uchigeza dzinotodisappear. Zvinhu zvinongoshandiswa, asi manje pamadrugs apo chakunetsa ndechekuti zvinhu zviri pachena haimboda kutendererana panapa vanhu. Vana vedu vari kufa nemadrugs, hongu amai Mnangagwa vari kukuridzira marehab kuti vana vaende ikoko, asi mubvunzo unongosara wakangohengwa ndeyekuti madrugs akafanana nedomba ari kupinda handi, because haasi munyika muno ari kupinda. Mapindiro ari kuita iwayo, ndo kwatinongochema chete kuti Mwari
itori hondo yakufa affecta vana vedu ndo ma-siblings ana mambo vamangwana vachatongowo mangwana zvino vakuto affectwa. Takanzwa navakuru vaitaura kuti kana mapasta kana vehurumende vari kana kuti major streetwo kana ari maexample. Saka madrugs hazvina basa kuti wakadzidza una kudzidza uri rombe une mara huna kana kuti vamwe chaivo makavanzwa vachitonzi vakatosungwa vane vakuru kumashure vakatodomirawo kumakotsani kamakazvinzwisisa vakatobvisawo mari dzavo mafaindi andika. Saka drug chitori chirwere chakutongopararira pasi rose. Apa ndichataura chiti worldwide noti kuti Zimbabwe. Isusu takatarisa mhepo kana tichitaurawo nazvo kuti ko denda rapinda kuvana iro remadrugs tichichemawo tiri pamanhekwe. Avambotadza kutipindurana Soko machemberana mbuya tuma mafambiseni vanotaura kuti idenda revarungu vasina mabvi vagara vakangongwara. Munofanira kuzviziva izvozvo. Ndo vanogadzira zvinhu izvi, ndo vari kukuitai nhapo. Ganda remunhu mutema nyangwe muwirirane zvinenge pane parinopandukirana chete. Hatimoda kukuvanzirai pane parinopandukirana chete kungonzi uyu murungu uyu munhu mutema. Ivo ndo vane pfungwa kana vachitaura vanotaura kuti ndo vane dehenya nenzero dzekugadzira zvinhu izvozvo zvouya zvouraya imi kwavari kuzvibvisa kunyika dzavo zvichiuya kuno. Saka Africa ine hondo nemwana womurungu iwo mwana womunhu mutema nekuda kwokuti shuviro yavo ndeyekutiparadza. Madrugs aya achatofararira kunge inda kuti chakata kuzara kunge inda dziri mugumbezi vachitotaura vatotaura kuti denda iroro amai richavakurira. Asi tinodayira kuti munhu atanga kuda kurirwisa asi richavakurira. Tikati richavakurira sei? Nekuda kwokuwanda kwemadrugs aya achauya mhando dzakasiyana siyana nevanoatora vachawandisa. Saka zvopera sei? Vari kutaura kuti kupera kwazvo itori hondo. Zvireva kuti rato isasezenge yatoo hondo yepasi rose pamwana womunhu mutema. Ndekuti zvinhu zvavo ivo varungu zvavanoshandisa zvavakupowo iwewe. Ivo vakakura vakakweshwa nhova murungu vane maitiro avanoita ande vaedza kuda kupa musiyaniso wezvinhu izvi kuitika nekuda kwokuti vakagara vaisa zvinhu zvavanoita kuti uri pano unokwanisa kutaura nemunhu ari kuUK yamunoti technology maICT ndo zvinhu zvavari kukwanisa kuti vhiringidza isusu vanhu vatema. Zvichireva kuti nekufamba kwenguva Africa isusu maAfricans tichadzokera futi muslavery kufanana nababa vedu vakatiza Malawi vachitorwa kuti vaende through Tanganyika Tanzania vachizoenda kushipwa kuenda kuUK. Zvangofanana apa vakushipa ari madrugs kuAfrica. Vana muchidhakwa nawo madhakwa nawo hapana chatichakwanisa kuita kana vakazoti hondo munongowanikwa imatopera mapera kare nekuda kwokuti chichocho chiri kuita kuti agoveko zvinhu zvavakatogara nazvo pasi vakaona kuti tiri vanhu tinoda zvinhu zvavo kufanana nemasex worker. Handingakuti uendewo parodi kwamunoti parodi patouchline unonga watozvimodifya ukakuti uattractwo customer semataura munosvitandika uchagadzirawo musoro wako uchadi zvinhu izvozvo asi zvinhu zviri kangobva nekuvachena ikoko. Saka kurwiswa nevarungu there are so many ways to kill a cat kuvanhu vatema. Varungu vachatongotitsvagira midzi dzakasiyana siyana dzekuti paradza nekuda kwokuti ivo vari after nyika ineyi. Saka usashora komwe munhu akutanga kugara kana nezuda ari munhu mukadzi nindotomutenda asina hake ana Brazilian wife. Usashore mumwe munhu akudzokera paunatural hwake hwekuti unonatsomuona kuti uyu mutema black is beautiful achada zvemacosmetics munhu iye ari kuzvisevha nekuda kwokuti mapowder eyo maface powder ungaapodako kumeso but anopinda muskin mako hazizomboshandiswa kutozobvunzwa kunzi wane breast cancer wane womb cancer zvabva nekumapowder. Varungu vanotraya zvavanokwanisa kuita. Zvisinei senguva iri kufamba tauda kudzokera munyaya yekuMalawi tinoda kudzidzisana kuti muzive kuti culture iriko chikaranga chiriko kwedu kuMalawi. Isusu chikaranga chedu tinoti kana handanda kutaura kuti baba vangu inini isena kuna baba wavo amai omuchawa patinotaura kuti rambai muchifambisa culture yedu kuramba muchiitedza kuvigana kwatinoita mazuva ano vamwe vanotovigana vachiita vapfambi woona kumariro koko kuri kukururwa nhumbi uri kutoona iwo makondomu atoriko vachiedzesera chifambi chaaita. Zvinhu izvozvo handimoda kukunyeperai muri kutokanganisa pasi chigare
nekuda kwokuti mwana uyu kana anga ari mwana wekana kuti wokwazhakata kana kuti mwana wekwanuka maexample yemazita ari kutaura munofanira kuziva kuti madziteteguri ekwavo akaenda kusina izvozvo kana anga nezita rambuya kana ratete vaiva pfambika havana kuzombonochemwa zvekusvika pakukurira nhumbi kutonewa mwana unotokurira nhumbi vachitobata mumadresi mavo vachiita maexample zvinhu izvozvo muri kuzvitadza ndo zvimwe zvinhu zvokuti kana takuzonofa pamarodhi kapa vanotonge vafuratira midzimu yenyika kuti aiwa ivo vana vacho vagara vatisvodesawo futi vana wonawo yauya nezuro unavigwa pazororo unoyayavigwa kumbudzi waona zvavangwa wozi kana munhu azovharirwa mabva kumakuva mamusiya mamuvhara aitwa chichuru chokuti mamusiya kumakuva handa mune pfungwa dzekuti munozodzokera makusenseni vamubadzwisepako sei muchizodzokera makusenseni kuda kunoona kuti pane azonoshazha here azonofukunura here sei semafungira mune mitemo vanhu vapenyu muchidzokera unoona kuti tamusiya tamuviga kumakuva ngatimukire makuseni ndo matambirirwo anongoitwa amhepo amufi mhepo yake yakutambirwa nemadziteteguru akafa kare kare vanomisa pasikero yemaviganirano ataita kumashure ndosaka ndava kutaura ipayo kuti kumashure mavhidhiyo mamwe amunoita muchiedzesera kutora makofini muchipinda imomo muchinyebera kufa muri kutokanganisa itsamwa dzese idzodzo dzamuri kuita idzodzo kwakazobuda vamwe vatanzi anoenda nemawaini nemaraisi nemaeverest kumachichi ikoko mamwe manjuzu maspirits evarungu vakatofawo kunana Indian Ocean mhepo nemvura dziri kungoyerera dzichiuya kuno zvosanganzana neyo iwewo kudzidza renyu kana kusina tsvimbo yemudzimu havasi vanhu vese vanosvikirwa mumadzidzo havasi vanhu vese vanoti kana vakafa vanodzoka dziri ngozi havasi vamwe vanongodzi afa arova vanhu vamwe vakaberekwa nemadzinza avo nemagariro avakaita nechikaranga chavo uchingomuuraya anodzoka achitanga kuti kupuraiwo kudzidza renyu vanhu takadai takasiyana asi chikuru ndechekuti ngatiteedzere chikaranga chedu chenyika ino chandogara nakataura kuti Zimbabwe yakauya nemidzimu yenyika nengirozi ati tochibata futi matambudziko evatata nyaya yemadrugs takataura madrugs achangoramba aripo nekuda kuti zvinhu zviri kuuya nevachena emu ndeyekuda kudhistoroya maafricans mwana wemunhu mutema zvakafanana nechipfambi kwatiri isu taitoti uri nzenza tichikura toza uri nzenza wanawanzonzi uri nzenza wanongooneka komana wadi zvaitorambwa bati iyo zvinenge zvaofficial kunanzi ibasa ipapo kutokanganisira futi ngirozi namwari nekuda kwokuti 10 commandments prostitution adultery aidiwe saka ibasa rekupi iroro than kungopiwa maoko kushandisa maoko than kuita izvozvo nekuda kwokuti mutumbi wemunhu mukadzi iwoyo kubvira virginity mwana achiroorwa atete nambuya vanotofara kuziva kuti mwana uyo aonekwa aine virginity yake nhasi maakuti asex worker murikuona kuti muri kuvhiringidza culture iko kutoita kutova nevhizhiniti yabviswa ipapo pabonde patori nejira raitowaridzwa rinotonoudzwa mbuya natete kuti ndo jira racho rataurwa nemukomana kuti ndo zvabuda izvi zvizvo kana zvinhu zvokuti zvakabuda nekuti musikana akaluza haipa yake tsinga yake yemiri wake zvinhu zvekutamba masports zvinotooneka kuti izvi zvakaitika apa pasina kana penetration yakaitika zvinhu izvozvo ngatidzokere kumashure ndokuti midzimu yepasi chigare irambe ichitichengeta kumwe kufa kwatikuita ndo zvandikutaura imhepo dziri kusumuka vacho vemadzinza vedu vemadziteteguru votifuratira nekuti tagara tavatsamwisa zvakafanana netataura nyaya yemadrugs dambudziko ratataura nenyaya yemagbv iyoyo nyaya yemagbv aimbofa yakapera nyange musikana kana mukadzi akaroorwa mumba vakutopota vachitoshora vanongangomirira murume 1 nyange vakakuroora vakapfekedza ringi wakapusa iwe matauro auri balance mangwana akazoziva kuti ari kuenda out nani kuti uzotanga gara waita speu iko kutoita izvozvo kutokanganisa noda kuti nyika ine maziso anoona tisingaone isusu ine vanotouona kuti iwe usvika chipfambi iwe usikuita chipfambi uchazoitira chipfambi imwe mhuri isingaitirwa wozobatikidzwa wona vamwana vari kuperera majeri aita shungu apfuura saka isingoti varume ukaona mukadzi wako akuitira chipfambi siyana nayo usamurwise usamuite semwari vari kukuona igeneration iri kutoenda yakadaro iyoyo atobuda mulife mako ingomuti wati pack your things and go kana riri ringi mobvisirana maringi paine vanopupura wakanga une munyaipa wakamuroora wakangofamba una nambuya nanatete unoenda futi nenzira idzodzo usauraye munhu because itoriwo futi memhepo futi semadrugs iri kuuya futi zvinhu zvenge zviri kunyuka kusatanism so to speak kusatanism because varungu vanhu vanogadzira zvimahero nemacocaine ndo vanogadzira vana vedu vanhu vatema vazvizive
isusu tichikura nezvati mabhinya kana kuti mabhinya anodhakwa nembanje isaka kuramba reu kune munhu ainetsa aiuraya vanhu titozwa dzoka yechikoro in time kune munhu ainzi gwesera ibhinya anodhakwa kana pamwe nembanje taitotyanda taitozwa kuti zvino but zvako mazuva zvekuti mumwe munhu ari kufa nedrug mwana wako ari kufa nedrug mumwe munhu ari kubhenefita ari kuisa mari muhumwe saka takada kuzvita saka do or die because pane one ari kuadvantage ane umwe ari kudisadvantage ega saka zvakuda nyasha tichimotiwo mwari naivo mai vakatanga chirongwa chekuti tiite marehab tinodayira kuti zvichabuda zvakanaka asi musakangana futi kuti kune varoyi futi varobva vatora advantage yekuti uyu ari kudhakwa nemadrugs vobva vaisa mhepo dzavo zvekupengeswa imi mongomuti futi chii madrugs ende vabereki ndingokurudzireyo kana makateerera musarambe vana venyu nodoko kuti ari kudhakwa nemadrugs nyangwe makanzi ari kutora zveitoziva kuti ndisatani because vana vazhinji vari kupesana navabereki adhakwa nematombo iwa madrugs aya ari kuuya kumbeko kunotora malaptop mafoni machii zvinhu zvakasiyana siyana vana vachitonotongwa kumakotsi complainant ari mai vake vakatomutakura 9 months unonzwa sei ndopaunoona kuti africa iri kurwiswa nesatanism because masatanistika kuvarungu satanism ndeye kuvarungu kunyangwe zvedu tinana mumachechi atinawo akushandisa satanism vari kushandiswa because satanism ndeye ikoko ndokuri kubva zvinhu izvozvo zvakafanira tichikura taiona mafirimu emavampire hapana munhu mutema watakamuzwanzi abata munhu akamukwekweta ropa pamutsipa make ari mafirimu waingoona zvinhu zviri kuvarungu saka varungu vanhu vakangwara tinovada hedu kufamba navo mukudzidziswa technology tichisheyana but tichaoda tadhipadhipa tinopesana paganda apa saka africa tiri kunzi tife vanhu vatema varungu vaite settled saka zvinhu izvozvo ngatichizviziva tigoisa musoro pamwe chete tigokwanisa kutaura namwari tega yango yakuti pfugama wega and pfugama wega unozoendako kuchechi kunozazikisirwa muchechi asi kamaexample emamwe machechi nemapasta chemurungozvinzwa zviri kuitika handi saka zvinhu izvozvo tinoda kuti tizvichengetedze tochidzokera nyaya nada kutoya kutaura yeye kumalawi kuti pambuya ndimuchawa vabereki vamachawa baba musena kwedu isusu semataura vanoita mhuri dzekwana ambuya munhu akafa isa ndikatata nyaya kuti kana Akauya achipinda mumba ngaavharirwo padhoo nezambia vanopururudza vachipururudza vachikandirwa mari vachizotoka chotokawo kepoto kana dzehuku dzavabikirwa kunzi ndisi tanga tichitamba ndisi tasunga futi tambo ndisi tazotakura zvirongo kumakuva zvatanchitaura kuri kumachawo ndosakada kuti muone kuti sei ambuya mutuma vakakwanisa kukochekera kubuda pane mukwasha vakaona kuti mukwasha akabvawo kumusha kwake kumalawi kune zvitiko culture kumalawi yakasimba nekuda kwokuti isusu pamunoti gata imi kunotsvaga munhu auraya munhu kana chicheta kuti munhu afe kugata kuti sei ngozi yauya zvinobva nekugata kunoshoperwa ndika kana kuti munhu afa sei zvinobva nekugata mune zvinozviudzwa ikoko pane dzatinoti n'anga manofambira andika zvinomutsa futi mari dzenyu dzebadza kuti mutsvage chikonzero nyangwe munhu akafa achipiwa postmortem death cause of the death hanti but tine postmortem yedu yechivanhu kuri kumachawawo vanoitawo izvozvo munhu anobvawo kumochari ouyuonai oyo mubati kuchemo pano tiri kumalawi munhu iyeye ane tombo 4 rooms tomoti ari kurara murumu izvo spe mangwana achatakurwa shina novigwa munhu iyeye achagezwa imomo nehama dzake mvura totanyaya dzemachawa panapa mvura yaagezwa inodirwa mumba imomo hazvinei kuti mune flow inodirwa imomo munhu iyeye achazotakurwa wonovigwa nekufamba kwenguva atonovigwa kumushawo yahama mashanya kumba kwakachemwa mushaya uchapiwa rumu yakarara chitunha chiya pachakagezwa ikadirwa mvura imomo kuti urare imomo why iexray wakutopinzwa imomo kuti pamwe maybe iwewewo une chekuitawo nerufu rwemunhu watakachema maimanje ndo saka inshoti ndoda kushaya kukutaurirai kuti dzidzewo macultures machawa munhu wavo akafa vanomugeza mumba mavo maari kunzi ndo mukurara bhodhi mvura vanoidira pasi mukazoshanya dzimba idzodzo ndoinonzi spe hama dzauya rara imomo vanenge vachidei kuti murare imomo vanenge vachida kuti mufi wavo wewo wavakanoviga wewo vakageza imomo achitaura navo kuhope kuti munhu hama dzauya idzi dzine chekuitawo here panguva yako yawairarama kana pane zvavakanzwawo here panguva yako yawairarama saka ndinoda kushaya kuonesa kuti macultures anosiyana ariko teedzerai macultures enyu
ndataura mashoko aya sei ndataura pakaitika accident yakaitika yekusouth africa vanhu vachiudzorwa kunovafa pane zvakazonoitikawo dzimwe nyika vanhu vakataura kuti mabhazi anongoputika achingouraya vamwe zvaitikawo iro razvazvishamisire aiwa mune munhu ane chengeto yake munyika make munhu ane chengeto yemadzimwe ndopandazopa example kuti munodiwa kutora stage yambuya naenda munoisa kugana munodiwa kutora stage yambuya naenda munoisa kuzambia ndekuti kuti havasire ikoko ka nhoroondo dzambuya naenda ndedzemuzimbabwe zvinoitwa muzimbabwe ndosaka takataura kuti stage yambuya naenda inowanikwa muno muharare ngano kuenda kunana mutare kupi kuti every seat iiswe statue takazvitsvara tikati hazvigoni inoiswa pavari ipapo tikakumbira isusu kuti tine machembero akaigwa paheroes tina ndudzi anangwenya tikakumbira kuti paiswewo rodhi yavo yekuti kana vakubuda vachitsvaira nyika yavo vanotsvaira vachiperekedzwawo nemachembere anambuya ngwenya tichiti itore nzvimbo yasamura mashero tikataura mama vafiyana dzimai vajoshua ngoma vatoro nzvimbo yajoshua izvozvo zvinange zviri kushoreka asi zvinhu izvozvo zviriko nekuda kwokuti kana dare rakagarwa january gore rino tine machembero anonzi Margaret Dizo akasvimba musodzi january munoziva kuti muheroes muZanu PF headquarters kuri kuGender Culture kwakasvimwa musodzi kwakachemwa nechembere iyoyo inonzi Margaret Dizo ndiyo yakapiwa hope dzekuti mbuya nehanda pavari nhasi panosamura mashendo ejudas station yavo iiswe pa ndosada kukutaura kuti isusu vanhu vatema venyama tikukanganisira madziteteguru edu akafa kare mbuya iyoyo vacho vakasvimira musodzi vaida kuudza General Culture kune machembero anobata nezvemhepo dzenyika ino vanonzi mai Susan Vera kana Chirenji kuvaonesa chizigurubvi chekwananehanda kuti mbuya nehanda vanotouya nemarusero kumba kwangu seke kudemako handirare vachitaura neni chifungai kuti ana nehanda vakafarini akusima 18 something zvichienda zvakadaro iyo Great Zimbabwe yakavakwa kuma 11,000 kunosvika kuma 16,000 tisi kukanganisa 1,600 kana tisi kukanganisa iyo vana mbuya vachiriko ndo vanoona zvakataura kuti panchemandarana mukuita kuti matora kofini maritenderedza muchitaita nezvakati mapfeka mapfekera aita kuti opfambi muchita iva vana nehanda kana vari kukwanisa kuenda kunochemerana nambuya anana Margaret Dizo vekwaseke vachivaonesa kuti tiriko munyika yedu ndo patiri kudzokera ndo kana pakatanga Second Republic November vaMnangagwa netimu ravo vakakwanisa kubudira kuzuva nhasi kutonga kwavari kuita anti ene muri kuvanzwa kuti up to 2030 anti munhu asina greed nekutonga pachigaro vari kutoziva kuti nguva yavo panofanira kutochinjanwa maona semafambiro aingoitwo vana vaIsraeri vakapiwa Mozisi haana wokuzodarika Jordani nawo akazodarika naJoshua ndiye akazodarika nevana vaIsraeri kwakazoyowa naSolomoni zvichienda zvakadaro kwakazosvika vandataura uyu ana Zekeo vakatonga vakawanda saka Zimbabwe tinoda kusvika kukuonesai kuti Zimbabwe ngairambe ine unity irambe ine runyara irambe ine peace tichingoramba tichienderera mberi takadaro zvekuzoti pazotongani zviri muna Mwari kana ari chamisa achatonga kana Mwari vakazvitaura zvichangouya kurwa hondo kana kusarwa hondo kana vari ivo vakati zvichafamba saizvozvo zvichangoitika vaMnangagwa varipo vaMugabe vakatobva vaMnangagwa vakatouya vachavaone nguva yavo koya vanotera zvichienda zvakadaro asi isusu nechinyakare ipapo ngatirambe tichifambisa chinyakare chedu kuitira kuti midzimu yepasi chigare irambe chichichengetedza ichitidzivirira pamarodhi ari kukuruzoitira babalasi ari kuitwa yekuti babalasi time development every corner yesekta yese yenyika zvifamba vaMnangagwa anti saka chatinofanira kuchema ngatidzokerei kutsika tisaramba tazonyanya kuda kuopta munyaya dzezvinhu zvechirungu like zvinonzi vakadzi vanonotamba mabhawa zvaita naBevi vachikurura nhumbi vamwe vachitamba mumabhawa akafanana nekunana holi suku iro kind of business iroro rinofanira kubanwa kuti mukadzi anonofamba mutamba mubhawa
akakura akapfeka mapfekera ake achirakidza nhengo yemiri wake isitongoti business. Baba Mnangagwa pane mabusiness amuri kuti business Zimbabwe is free for business, but pane mabusiness akafanana newayo nechinyakare chenyika inyika nekutaura kwadaita kuti vaMargaret Isa vakachema January, asi tichitanga gore rene tinenge taita kunge tanga takutoverenga kuti January kuchanofushirwa munhu kuEuros, February kuchanofushirwa, March kuchakudungamidza kuti every month tikunofushira. Anga kwanga kumucherechedzo wokuoneswa kuti muzive kuti nyika ine varidzi vayo. Saka zvimwe zvinhu zvevarungu zvimwe zvacho tisabva tanyanya kuti opt into zvakafanana nekutaura kwandaita zvaJapresa zvine bira rawe vagara vakataura akapindura nezvino musikana wandata taimuona pa2BG anenge Samantha Samkanga meno zita rake ndakukanganwa zvangu ndinowandirwa nezvinhu zvakawanda ndikakukurudzira kuti wakuridza mbira kwandiri ndichikuona ini padaikura uri kuratidza kuti uri munhu uri kuramba uri kufamba munyaya dzekuimba neuri artist izvozvo, but takutaura zvechikaranga makaita bira renyu at a wrong time. Truly speaking raifanirwa kupostponwa because taichema vanhu vataichema nyika yange yakagumbuka pasi chigare vakanga vachitiona tichichema isu vapenyu, asi kune zvikonzero zvinoita kuti zvimwe zvacho vachitifuratira nekuda kwokuti isusu hatifanirwa kuwanikwa tichiitirwa zvakanaka kana isusu unhu hwedu nemagariro netsika tisiri kuzvifambisa mune zvakanaka. Saka ngatitange taita correction. Mwana cheche unoona achinzi naticha put more effort. Pamwana anzi put more effort. Pamwana anenge agona 7 out of 10 onzi good. Ovanzi put more. Kwaza kuti mwana ane potential yekuti anokwanisa kubudirira kuita zvimwe zvinhu. Saka vanhu dzidziswai kuzi vachakunenza kuti muya after money. Kudhara maiti kuimba ana Thomas Mafumo wagumira grade 7 but is not within. Ari kunzoka akatoenzendera mberi needucation yake handi. Maiti kuimba chirombe but mazwano ukaona vana vachingovhara chikoro wotongozva kuti vana vachivhara chikoro kwatesa maposta emadhansi. Madhansi achina ari kufambira nemadrugs. Zvatataura kuti madrugs ari kupinda, umwe munhu ari kupoketa mari, umwe munhu ari kubva atowana mukana wokutoti dhanzi richitambwa nevana. Ko time yekuti vana havastudy, chikoro zviri kudhura, zvese izvo zvema-extra lesson, but vana vedu vanhasi, vana vekuchikoro vakapfeka nguva dzekuchikoro mauniform, vapa maholidays havasisiri vana vamasisters. Ene madhanzi muri kubva mawanza madhanzi achizvaazvecompetition. Saka madrugs takatotarisaka madrugs acharamba achiwanda munyika munomuka semawandira mungweto zvemazimudhanzi zvimwe zvamuri kuita izvozvo. Ende vakada kuzvitarisaka zviri kutoitisa unhu dzimwe nziyo dzamuri kuimba inoise futi kune vakafa varidzi venyika. Saka toda kuti tese tibva tangoonesana tese kuti kugara kwatiri kuita munyika munomu tinenge tine leadership yehurumende inotonga nyika, but iwo wega pachako iwo futi leader pachako nelife yako kuti madrugs achatilida kupi, madrugs ayekuparira kwenyika, munina wako ari kutofa, munina wako ari kutofa, hanzvadzi yako iri kutofa. On the other hand vamwe vari kutoaputa, vari kuatora vakaanwa vachinobhusta kunzi ndewezimudhansi ndewezvemadhansi. Saka kunzungu nekunyimo, asi pasi chigare vanenge vachiona. Saka ndiri kutaura kuti ndo zvimwe zvatati tinatsobudisana kuti ndakaita kunge ndiri kushora inyaya dzacho idzodzo nokuda kuti makaita dare bira renyete long time. Imo munyika muno tiri kumirira kuti takakwanisa here kufambisa doro renyika ino kumaringoi rakaitwa last year, chisi hachiyere musi wacharimwa. Takatomirira rakafamba naComrade No Doubt wepaKG6 padare iroro rinova ndogomo rinotaura kuti ndo kwakakuma mhondoro dzenyika dzichisimbisa kuti vanga vanokodzera kutonga nyika. Handi kunova futi ndo futi kwakazobuda futi mashoko ekunzi mamwe mapira aingorova hurumende mari pasina chinobuda. Handi saka tinoda kuti tipfavire nyika ineyi tione kwatiri nekwatiri kuenda nayo. Ende ndapota hangu vanhu maona madzidzo machechi awanda mazhinji aya haasi ari kunamata Mwari. Zvizive izvozvo. Imbogarawo kumba kwako usinganorara kuona night prayer chechi yangana. Umbochengetawo tusenzi dzako. Umboona kuti 2026 unobuda wakaita sei. Tapedza nyaya iyoyo takudzokera paMalawi. Inini ndichakaona Malawi 2017 pakanogadziswa tsvimbo yababa vangu. After Second Republic yatanga, takabuda muno musi 23 December 2017. Taitenda kunopembera tsvimbo ichinopiwa hanzvadzi yangu mudiki madhara ana baba vedu variko, but yange yakunopiwa mwana mudiki kuitira kuti avanokwanisa kungofa uyu mudiki anenge adzidziswa zvinofambiswa netsvimbo yakanga iri culture. So 23 December ndikataura pano ndakasangana nemota gende yababa Mnangagwa isi shoko iropa road kuti kuenda kuMalawi.
tikamiro sezvinongeta motikari dzisikana mamota akaita achipfuura hanje. Kukosha kwetsvimbo yaSoko. Soko iye vanovapiri vakazovaona kumbare chinzi varara pamusoro pemahoseri kubva mandi chipiri chitatu vachishaika. Mubvunze yeye kuti munhu akapfuka kubva kumbudzi ari pamutupo wake. Chirova kuti nyika yenyu ineka ine mhepo. Tadanyatsosimbisa guests Akauya pashow yaNajapureza musa 27 ari from Malawi. Vanhu ivavo vanenge vatogara vanotoziya kutone vamwe da kuti muzvizive nhasi. Vanotoziva vari Malawi kuti kuZimbabwe kunoku kune vana vedu vakaiswa nhapwa wokurwiswa tsvimbo inobata baba vavo vanova ndivo baba vedu kuMalawi, ichibata amai vavo dzinza ramai vavo rine tsvimbo yenyika yeZimbabwe. Saka zvinhu zvinogarwa pasi. Saka kana achitaura kuti mhepo dzinosumuka, kune dzimwe hondo dzinenge dzichiitika dziri dzemhepo dzinozonosvika nekuno pamwe dzasumuka kuMalawi, kana dzasumuka muno muZimbabwe dzaendeswa kuMalawi. Nokuda tsvimbo idzi dzanambuya vakafukurwa vanoita kuti nhasi ndiwandiwe ichibuda pamhepo yakapambwa nen'anga yechikadzi iri kuMozambique. Zvichireva kuti zvaakapamba achitora nhumbi dzavo zvakazoita kuti kudzinza redu tisapfuye huku inyaya yekuti pakashandiswa huku yewhite. Zvatakagara takataura kuti zvigure izvi zvamunoona zvichifamba izvi vachiita zvavari kuita varidzi vezvigure dzimwe nyika ana Malawi, Zambia, Tanzania, kupi Zambia kwese kwatotakura vanotokoshesa culture yavo. But muno muZimbabwe maakutoita kunge business, kungoti apfeka zvaapfeka vakutoenda notamba gure apfeka vamwe vacho nekutonotsika Malawi havatombo kuziya kana vanofambisa zvigure zvacho vakabva kuMalawi kare vasati vadzokera. Kunenge kune mhepo dzenyunyuto dzevanhu ivava vari kupfekedza vana venyu muri mazimba. MaZimbabweans hamusi zvigure, vanhu makadatasva zvigure zvenhasi mazimba. Why muri kuopta kuculture yevamwe vanhu singarely kunenyu? Muri kutsamisa futa neana nehanda nemaZimbabwe enyika ino nekutoredzera zvinhu zvenyu. Ndokungofanana futi kana nemapfekero iwayo nemagarire emadzimai ekuti muri kutora mahairstyles muchiti zvako mazuva ano. Usakangaro kuti hongu ngatifambirai nemodern life iriko kana western life iriko, but iwo uri mwana wedzinza remutupo nechidawo une kumusha kwako, une madzitetegure kumadzinza kwako iwe akafa kare kare anotokufudza anotoziva kuti mawanda makadii vazukuru makadii. Nguva yese uri kuswera uchizvipoda uchiita zvauri kuita asi nezita ratetete vako pamwe vari pambudzi. Hauna kana musi wakambonosvikawo kumbudzi kunongonodzurawo mahuswa mangwana onzi mangwana waitwa booted out nemurume nenyaya yekuti EGBV. Tanga wazvigadzirisa iwewe nekuda kwokuti upenyu hwamwana hwa upenyu hwekuti musina care kuti zvina basa zviriko zvemataura munoita kana muchitaura. Sitati muzive kuti nyika ine vanhu vayo zvaine vanhu vayo. Ndofunga makanatsoona kuti Joshua akarwiswa vanotedzera Bhaibheri asi Mwari vakavabatsira. Ndo zvakafanana nababa Mnangagwa vari Joshua yeZimbabwe. Pane nyaya dzaibudawo maovhesi achiti chinoda chekuti vari pano vachiti but vakagara vani pasi vakakwanisa kuvaitira zvinhu zvacho zvese vakavapromisa zvimwe zvacho zviri kuzasikiswa zvimwe hasati zvavo but zvakataurwa vakazvinzwa handi. Nyika haivakwe mumwe chete chirungu yamunochiziva Rome wasn't built in a day. Zvinhu zviriko munhu anonzwa. Saka izvozvo ngative necourage. Chakunetsa ndechekuti nyika ine tawandira maproblems utizire kuchechi kwacho nikoko ibogus church iri after your money. Uende kune n'anga dzacho nekuziva kuti dzakashorwa dzimwe dzacho nekuda kuti hadzina zvadzichaita zvinhu unoziva kuti n'anga inokwanisa kutorambwa naasekuru vaimbobuda pairi nekuda kuti anenge akatokanganisira. Tomboti inini ndiri n'anga vanobuda pandiri kuti ndizive un'anga ndambuya pane badza riya ndatora badza ria ndanotenga zvandoda handambovasuma kuti badza rasiwa nangana wataitira dare rake andakwasuma abusive yemari iyozvo futi kumatare kune ofisi futi unofanira kuzviziva abusive uri homo watsamisa vanokugara. Saka kana kuti watsamisa vanokugara ukada kuzoramba uchishopera vanhu haushopere vanenge vakafuratira ndo paunokritisizwa kunzi n'anga ikwanhinga igone aiwa. Munofanira kuzviziva kuti woti n'anga futi dzine zvipande. Saka paunoendewo chinoromba futi inokuzadzikisirawo futi zvimwe zvipande zvimwe zvekuti ndo paunozoona kuti zvinhu zvakaipa. Saka pane ino nguva muno muZimbabwe manyanya mbiri dzemachechi ari mabhogasi kwaita n'anga muprofita vachizviteva maprofita asi dziri n'anga isi tichataura kuti hakuna uprofesi unoenda kunodzidzwa. Mwari ndiwo vega vanototaura newe ipapo kuti ita chokuti ndosaka chinzi definition of a prophet is a person that God tells ahead of time what is going to happen. ndimwari and saka musafi makafuririka. Saka isi tiri kuti pane zvatakatarisana nazvo tagara tataura kuti usex worker hwevakadzi in time to come
kuchazova neuslavery huri hunhapo hwebonde toboti nyika ine yakutakurwa nedzimwe nyika kana kuti ese anonzi maembassy ese ari muno muzimbabwe tapandukirwa isusu semapandukiro akanga aitwa vana vevaisraelites nguva iyo yakazokumbira uyu kuti dai awana victory achizotambirwa nemwana wake zvozvo zvazoitika muno muzimbabwe. Ichi means vakadzi tichangokeptwa tichingoneswa mumabarracks. Basa redu iko nderekuseva vatikepta tomoti Zimbabwe takeptwa nemarussians example dangoti mungozi example tavakadzi sitoitango kungoseva machinese men uku vana vedu vakomana vachakwanisa kana kupinda training iyo vakadhakswa nemadrags. Saka tofanira kuziva kuti nyika yedu nekunaka kwayo neupfumi huri muvhu kune vanoida vatiri kudya navo mangwana. Vamwe vacho vachangoita zvakangoita Judas Iscariot akafuratira Jesu at the last hour. Saka zvinhu izvozvo ngatigare takazviziva takazvichengetedza tisarambe umadzinza hwedu. Umadzinza hwedu ngatichambe tiinawo ngative nekudada tukucha yakaimba dada nedzinza rako usarambe zvako. Vamwe vanhu vanotadza kurespekta biological mother vake vakamutakura vachinorespekta ana mai vekuchechi. But anamai vekuchechi ikoko vanenge vane vana vavo vari kutobvawo kumadhivhosi vachitodhivhoswa. Anonokukansela iwe akakwanisa kukusimudzira akusimudzira iwewe wacho unofanira kuzongotenda Mwari kuti zvabudira nekuda kwokuti munhu wese agara angori nejerasi zvagara zvingoriko chingova nejerasi paupenyu. Saka ini ndiri kungotaura nyika kuti nyika nhasi ndauya pamhepo nekuda kwendo last week yekupedzisira kwemwedzi wambudzi ndichida kuti titi makorokoto mwana wedu anonzi Second Republic ane 8 years from 2017 to 2025 uye zvekare tichida kupolishana nekupanana macorrection pane zvatakataura namashure patiri kutaura kuti kune criticism inenge ichibuda pamawhatsapp padare rangu panyaya yokwajapuresa. We know kuti maartist muriko asi nyaya dzatataura kuti makazviita bira renyu at wrong time hazvine and the last mapost enyu makanga maisa very fast same week yo muchibva matongonita show yenyu yokuti makapostiponda more respect wevakafa ava aimbira dzenharira dzakatoitwa riri bira renharira taitoti riri related nechikuzvikaranga marasta avainawo waya nehosho waya zvinotodiwa nepasi tigare than zvinhu zvenyu zvamunonoita ikoko kwamakanoita iyo show yenyu huona zvakazodzoka. Ende ndakabva ndazotaura zveshow yakaitwa kuZimbabwe grounds. Zimbabwe ground tichitaura kuti kwanga kune vaimbi vechechi pane uyu andakaita folk out uyu maendera ndakagara ndataura kuti kumhuri kwenyu kune munhu akarwa ane dare kare nenyika ino panyaya yekushuta video muchibudisa white casket akangofanana nemacasket anongovigwa nemamwe vanhu not casket yedrink casket white casket hanti ndozvandinotsvaka kutaura pano. Akatadza Amos ndiye mukuru wenyu akashuta that video kuchizonotera vanhu vakafanana nafungisai pazvikavambwa nana Kilati takazvitaura ndika kuti kofini harisire kutamba naro because kune vamwe vanhu vari kutoshaya makofini wayo kutione vamwe vanhu vakafa maneighboring countries vanoda kutoexumwa vauye. Saka musambobva makashuta mavidhiyo ane kunyebedzera nekofini anje zvinhu izvozvo kana muchiperwa nekuimba siyai kuimba panoda kuti tingonzi ndini dzakapenga ndashuta video zvisiri izvo. Zvinhu izvozvo zvinokonzeresa takakutaure apa takuporishana kupera kwegore kungofanana Kilati akaimba rwiyo rwakanzwa nenyika yese kunzi atezvara vamwe imboko. Umwe munhu akangoitambira song iyoyo kuti atezvara vamwe imboko but isusu takakura naye munzvimbo imomo tinotorwadziwa nesong iyoyo. Handikati inini uri mukwasha wangu murume wangu ndiwo baba vemukadzi vanodhakwa zvavo zvaunotoziva kuti wadanana nemwana wangu baba vemusikana uyu vanodhakwa wozozonoimba as a video as a song andizvo wakatotadza ipopa but vamwana vazvizive kuti atezvara vake vakanga vari munhu ainwa alcoholic vakanga vari munhu ainwa. Inini ndai grew up navo ndikatoenda navo kusame school Bararai not kuPararai ndo secondary ndakapinda primary school wa kuSt Michael's but munhu ainwa doro hangu but yo ungazosvika here pakutozonovaimba nyangwe nguva yebirthday time aivatengera zvavanoda included doro iroro but kushora ndika imi matezvara mungade kushorwa nemukwasha kukanganisa ikoko kuri kunzi havakafa tinozviziva kuri kunzi ikoko vanotanga kuzvibvunza kuti but mukwasha imborevei paimba but iwo wakatofadza nyika nekuimba zviriko zvakangova nekutsura kwandakaita Shinso kuti Shinso next time usaimbe zvine chekuedzeserana nenguo chena magemets nekuda kuti kune ngirozi yakabatsira nyika ineyi
imperialism time necolonialism time vamugabe vachizotonga kava bright rafuti vamunangagwa pa2017 yavo vachizotonga nhasi vari Joshua. Saka musatambe nekuimba zvezvechechi kuda kufadza vanhu muchikanganisa. Munozviziva here kuti nhasi zifa ndakashama inini zifa ichitaura kunzi vakuchinja kana kuti kuyoka vanhu vakafanana naPeter Ndlovu ana Bruce Grobera nevamwe ana mwari vesa. Why? Vanhu vakaita malegends panyaya dzebhora. But chicha munokangana kuziva ndechekuti bhora reZimbabwe ndakautaura kuti rinonetsa sei. Bhora reZimbabwe rakagara rakatopinwa spiritual. How ndibvunzei apana asingazive vaPhilip Chiyango. VaPhilip Chiyango vakatombova cheo vanechekuitawo nebhora. Chamusina kuziva ndechekuti nguva yavakaenda kwaanzira nekusanokurura shangu amai Shuvai Mahofa vachipfekedzwa dhuku. VaPhilip Chiyango havana kukurura shangu. VaJoseph Tinotimba vakazobudisa pfuti takazvitaura zvizvo kumashure. VaPhilip Chiyango pavakazoenda kumba kwavo nekufamba kwemakore vanonyora zvemanyusipepa makangoonawo ndikunzi kwambotsvo imba yavo anti inyaya yekuti pavakauya kuSoko vanhu vakauya kuSoko vachida kuti mapostora anamate. Ndakakutaura kuti mapostora haana kuramba kunamata but rakati dare ndaiti chinonzi mupostori wasiya nezvenyika wakungosangana nengirozi uchingoziva zvekuenda kunoteura kumasowe zvenyika. Kana watove zvenyika watobuda mune zvenyika ndosaka uchinzi waturikwa maoko pamusoro wapikira chipostori. Saka politics kana dzakuuya kumapostori chinzi vaite zvepolitics vachipota vachinoonekwa kunana National Sports Stadium bherese ramaiona mapostori ekuanzira ari clean shave vachiendawo kana unopiwa yavo portion yekuheroes vachiviga. Zvinhu izvozvo tinotozvifarira panguva yacho ndokuti Mwari vakarakidza kuti aya musarambe masvikirwa nenhuma dzevari kutonga nyika muvhura munogara imi muchifamba nesuwe endai navo asi munofamba pamutemo kupona kuchengetedza mutemo. Kune mutemo rwiyo rutoriko ikokuko vaitanga vanosvika kuKrau kuSowe kwaanzira kutange 10 off kwenda kwamakoni kumabvazuva ndo kune suwe rababanzira vonopiwa mutoro yavo vazonomixa zvenye nepovo dzimwe dzese kunana National Sports Stadium chinazona kuti apa ndo pakagara mapostori. Nhasi tsanongoro dzakazobudawo neikoko tikutaurirai kuti paheroes amai Sali havana mufaro nekuti kuti havana wavo kumachechi vano kune couple time munoti munenoparidza zvikapu murume nemukadzi handi muchitaura zvemaGBV kugarisana zvakanaka handi same naivo variwo loneliness kugana kure paspirit yavo vanotoda kuti vabviswewo ipapo vachimonoendawo kunyika kwavo vanoiswa munyika yavo noda kuti murume akaita kuti vagonzi muroora weZimbabwe vari vahosi navamugabe havasi ipapo. Handikati akazvitaura zvese izvozvo dai inini ndiri kutaura pano hazvisi zvangu ndakakuburirei pachena. Saka zvimwe zvinhu zvataenda taura paipa pamaredhiyo pamawhatsapp musabva mazonditora inini personal inini wamuri kuonawo zvangu aiwa inini ndinopiwa nemhepo manzo zvandinoda kutaura ndinopiwa nemhepo. Saka bhora takudzokera panyaya yebhora vaPhilip Chiyango umwe munhu wekutoti kana paizonzi bhora riri kunetsa Warriors iri kurohwa tichitozonzwana mheno vamwe vakatorwa napasuwa achimhonzi vaimhena mumwe Malawi uko zvinenge zvekutotamburira kushaya vanhu vanobudisa mari yePhilip wacho achinzi budisawo mari. Idare rake rakanga rakasanganiswa naye ngirozi yaiona nezvaiye ari personal pachake semaonesero akaitwawo futi vachinotimba pachavo ari vachinotimba vabusa futi paSowe asi kumhuri kwavo munonzwa kuti kune wekumhuri kwavo akazongosumudzwawo ngematemo akaurayawo vekwavo nhasi pamwe atori kuchitorongwe because akabudisawo zvava nokuti kubudisa sword unongosanganawo nesword akabudisa futi chinotimba kuti kachitaura ndeka asi kuenda ikoko kana kusaenda ikoko kana vachita matare vachinotimba kana vasingaendi matare isusu takatozvipiwa. Hapana pandikanzi kana ndanzi nditaure nemhepo ndotya inini kuti nhai vanhu vanozoti chii aiwa iwo rwenyama ukada kutifesa kuti kwose wataura izva tinotaurirana venyama but kana ari vakafa vakaenda vatura kuti tizvitaure hapana pandingatadza kuzvitaura nekuda kwokuti ndichingonoti gidhi kumba kwandogara vachataura kuti haunawo zvireva sei. Pamwe imhepo yatotaura yatoenda handina kwandingazoti komira katitaure nyaya. Saka muchiona chiti kana tichitaura tinotaura zvinhu zvatinge tapiwa nemhepo hazvinei kuti unoita nezvei tinotokutaura ipapo nekuda kuti zvinhu zvinenge zvagarwa kunzi tikuturei anti. Saka pabhora apo vaPhilip Chiyango munhu akafamba nezifa
zvatotoziya zifa yakambopinda maareas here amheno kuna Livingstone kunemba yezifa vakapedzisira vaitanga vaibatsira kuti zvizonosvika nekuproperty yavo vakazopedzisira vabuda vakazopedzisira vaitanga vanga vatoitwa appointed pamusorosoro zvebhora zvikatakwa saka kubhora uko kune dare chazonyanya kuti richiomesesa chinambokupe vamwe nyaya dzachinotimba maofficials paakauya kwanzira vakatanga kutongwa mumwe nemumwe zvaari mumwe nemumwe nezvaari zviri zvespirit iri ngirozi yaiona vanhu mumwe neumwe handi saka zvinhu izvozvo nhasi takuda kuzvitaura kuti chimwe chinhu chiri kuplaza kunyaya dzebhora kusafamba ivo maplayers acho pachavo havachatamba bhora ravanoenda kunotambira 90 minutes training vaakutamba bhora vane tukadhati kana chitukadhati vane voka vanenge vakasungira pasaiti kududzira kuti ndiri kureva kuti vama 11 players kusanganisa nagoalkeeper 11 handi mumwe anenge abva nekwabhanda example kunangayake kwabhanda mumwe abuda pamwe nekwamadzibaba ngana mumwe abuda nekwakaterera mumwe abuda nekwadhewa mumwe abuda nekwani master example anobuda mese imimi mumashooters menyu kana majezi menyu makazorera kuti mutumbi wenyu mageza nezvinhu zvenyu mapfeka majezi makunoribana bhora munganobudirira here kunoribana bhora paine dare rekuti pasi chigare chine nyunyuto nenyika ino havasi kunakirwa nezvinhu zviri kuitika munyika muno imi maakushandisa mishonga panofanira kunge mushandisa makumbo enyu kufanana netimu yangu yecaps vakapandukira chitembo uyu asi chitembwe munhu aitamba bhora akatomborira nguva yana nevha chiku ana george nechirongwa vana vadiki vana zulu ana nevha chiku ana george ana tinomuti joe shampo vakawanda maplayers ana joe shampo ana friday piri ana silver chigwenje ana george nechirongwa tati ndekumashina ana arusira bunje but havachazviona kuti mwana uyu aimbopfekawo majezi iwayo munhu anotadza asi munobva matasira munhu murasira kumararo kusei andizvo ngatirambe tichibuilda rudo pazvinhu zvedu zvatinenge tichiita muno munyika zvinhu izvozvo ndanyanyotaurisa nhasi kuti tionesane ndoda kuti ndo mwedzi wekupedzisira nesvondo racho chinosvika svondo tati mwedzi watakubata mwedzi wekutarisira mambo jesu vachiberekwa pa25 December andi asi ndati muzvizive kuti muvenga hanete kuda magata eropa vana vakafa kuSouth Africa vachifanira kunge vachidzoka zvakanaka vakangofanana nevanhu vakafa 2023 vachibuda kunana plum tree vachienda kuSouth Africa ava vaienda totozviziva nyaya munoiziva yesprinter negonyeti kwakarohwa vanhu vakafiwa vakawanda vaienda ava vaitouya kududzira kuti kune magata en'anga muno munyika vanoda ropa vada ropa iroro iwe umwe neumwe ndionenge uchizonosangana nen'anga idzodzo kumonana man of god mukurumbira wechechi imwe neimwe anenge achinzi pastor ngana but out of pastor ngana ane mamwe mapastor ake vadiki vakawanda kana 1000 vanopinda munyika wosanganza nawo ndo zvakafanana nen'anga dzinoda magata eropa dzine n'angawo dzadzo ndosaka unzonzi matare vakatasa nyika iri kudhonzera kuri kuwanda machechi kuri kuwanda matare ivavo ndo kwamunoima unoromba nekuda kwokuti magata eropa anenge ari ikoko magata eropa aya anoshandiswa pane vanhu vanoda zvikwambo zvekuda kugara nemari yakawanda ungave une mabhazi akawanda ungave une mashopu akawanda unoenda ikoko ndo magata acho saka vanhu kuti vawane ropa vanotokonzeresa parodi driver achifa dayanza anodzoka achibvunzwa angambomutswa anokwanisa kutaura kuti ndakabata steering pane munhu anenge atoya paview mirror pane munhu azodai pane munhu anobata key pane kureva kuti vanourayisa vanhu pamaroad accidents aya imi mbofunga road yakanaka but accident inongoitika why magata kune vanhu vanoita izvo munotozviziva kuti kune vanhu vanoita izvozvo and accident yavo iri so easy vanongobata key iwe unongori driver kugara pasteering unongobata key sendiri kudaure inini I know vamwe vanhu vanogadzirirwa mishonga kuri kumalawi kunyika yangu anenge ari driver ari mwana wemalawi achidriver gonyeti rekumalawi achienda kuSouth Africa anokugadzirwa mushonga wekuti imwe nguva anozopesera gudu zvekuti wakakwira zigonyeti roro chibvo transit anotokuudza fare kuti shamwari uda kukwira mugonyeti rangu iwe undipo mari but tichienda zvichaitika mugonyeti usabvunze waudzwa zvakwauri unozoona mamwe driver akatogara agudu atomukanya mushonga achinjwa because haisi nyoreka
kure kako mangwana uri pasitering wakagara musana une mhuri womukadzi kumba udiwo zvikumboone mukadzi wako kumba ukurudo futi zvekudriva gonyeti musana saka panozombochitwa kuti iwo mbogara uriwe mishonga yechishanda ragudo rakudriva gonyeti baba chaivo vanoshanda kumagonyeti vambogara pasai iwo zviona iwo unofanira kungonyara bozi wagara wautswa mumwe unotona zishato ririmo aiwa vasisiri baba wakumbira kuti ndinoda kuendawo kuharare ndiri kubva kana kumalawi blantyre mari yangu ndobhadhara aiwa zvinhu zvaunenge wautswa saka daba datrai kutaura kuti muzive kuti mishonga iriko ndidai yanga yasiko usina n'anga ipapo muzvizive saka magata dzimwe accident dzikuitika parodi iropa tikuripwa ropa kufa saka midzimu iri kupi yakafuratira nekuda kwokuti isusu vacho taakunyanya kuda kurarama zvechirungu ndosaka uri kuona tisiri kukwanisa kudzivirirwa muzvinhu zviri kutirwisa mhepo dziriko maona zvakafanana neipapapa pakaitika tomboti dai bira risina kuitwa mbira dzenharira nevamwe vakasiyana siyana maexample toda mbira dzenharira boys mbira dzenharira dzaindiinspire ndichikura daiva vanhu vembira dzenharira saka dai vanga variyo tomboti ndo vakangokuombererawo kunosvikawo nzvimbo iyo yakavigwa 17 pahunyana zvafambawo sei vachitaura kusina kaovernight kakazoitwa bhozi vana vanhasi toda kutaura chokwadi harimbokutendererai vavo kumariro munoemba zvinyadzi ikoko kumadhanzi ikoko kumabhawa ikoko munenge musina kupfeka zvine chimiro pamwana nehanda vari muchiraundi usiku kana ma12 am ma3 am varikutotsona ndo vana vari kuridza mbira apo zvimbiriko zviri kuitika ipapo woonekwa wakutori nenzwara inenge inotobaya munhu inenge tonofukunura kana kumakuva chaikunochera pasi inzwara kana kuti une chichi handisi kushora zvamunenge muchiita but ndati muzvizive kuti zvinhu izvozvo munozviita out of your money ifashion but midzimu yenyika inei nepasi chigare chenyika inei vari kuzviramba nekuda kuti godo ranehanda rimbobva rakapera rekusheswa musoro wavo muchena avadimbura musoro mhepo yakaguvi yakazodzikama after nhumbi yayo inova tsvimbo yazowanikwa nemhondoro dzekuguruve tsvimbo yanehanda nguva yavakafa yasekurwa guve yakashayikwa yakazowanikwa nhasi inowanikwa kumuseum saka zvinhu zvakawanda zvatinenge tichitaura saka takudzidzisai kuti muzive kuti zvimwe zvinhu zvamunoita imi vaimbi musaimbe noise kungonzi ndinzi ndinoimba uchaimba noise zvikukonzeresa ene ndinodayira kana kumhuri ikoko kwana mahendero ikoko handifiki kuti amai nababa vapenyu pane hwani mupenyu vati hwani asipo hamuzivi kuti zvakafamba pamwe zvakakonzereswa pamwe makazofirwa naamai kana baba zvakakonzereswa nenyaya yekuti kwakashutirwei chete kofini muchimboshutireko makofini vamwe vanhu vari kutoashaya muri kuzvifanisa sei todzokera zvakafanana neerita mai vangu vanogara vakatotaura dai pasina wewishi akazobudisa mari yake ndagara 12 days ndiri mumochari dai ndiri kupi ndaibhadhara iwo mwana wangu waibhadhara mari totoata ihurumende kaindirawo zvinhu zvinolapsa yakaexpire nguva yayo asi iyo vanogara vakangotara kuti asi ndainopereka handai ndaingonopereka ndakadi kungoidzorerwa zvinhu zvakawanda zvinonyunyutwa muno munyika zvimwe hazvibude pamhepo maona wozozvifungisawo dhipa kuti kutori nen'anga muzimbabwe akatoenda kughana kunotora makona ekutouya achitopa vana men of god kuti vaite cloud puller vachipretenda kuti machechi iyo vachinamata manyepo mwari iye pachakanganakirwa pa10 commandments azviita saka nyika ine mhepo gara chese chaoneka muupenyu gara uchiziva kuti nyika ine mhepo ndakakutaura kumashiro kuti machembe rakakupromisa kuti mvura ichanaya vanorima vacharima hurutsa yezvo kuri kuona iri kunaya asi chanoda ngokutaura ndechekuti vana vaya vanoenda kuzvikoro zvinoyambukwa migwagwa yavo vachipfuura nekumarwisi musayambuke munokukuswa kozoitawo vaye muno local vanoda zvekunobhakucha chimbosiyai nekuda kuti mvura ichawanda yawanda iri kutaura iyo kana vachitaura mafambisiro notaura pachange pakabatwa mutsvairo wakaintroducwa baba Mnangagwa kana vakaintroducwa baba Mnangagwa mutsvairo 12 meaning 12 mafridays of every month pane mutsvairo tine gore ne12 mwedzi which is 12 mafriday 12 iye anonzi 12 anzi mukoshesei 12 nekuda kuti pakayambuka vana vaIsrael thanks to your Matthias Matthias Mary nekuchimbira areka pakayambuka vana vaIsraeri vachiyambutswa naJoshua baba Mnangagwa ndiJoshua imwana wakutaura 2030 tato netrapambalasi pane zvimwe zvinhu zviri kutopromswa kuitwa zvatanga tisingazive maroads and so forth andika saka vakangofanana
navajoshua vakayambutsa vana vaIsraeri vakaudzwa naMwari kuti chitora 12 matombo pakamira akipapo pamira kufamba gungwa remvura wochidaidzawo 12 varume mumwe neumwe otora dombo mozonotsveta pamuchanogadzika Ark of the Covenant areka in memory muvana venyu paupenyu hunotera inhoroondo dzamuchagara muchivataura kuti matombo aya akabviswa mugungwa nguva yakapfuura vana vaIsraeri pagungwa reJordan River andi saka 12 musamushore kana kuna Mwari akanga ane mwana wake Jesu akaudza pano akamuisa mudombo raMary zvisina sexual intercourse zvisina penetration akanozvara mwana iye Jesu akazomusanganisa nevadzidzi vofuti vangano vadzidzi 12 anovaona 12 aroramba achibuda saka musashore mutsvairo baba Mnangagwa zvese zvikutasirwa kunge zvefanira kunge zvakaitwa kumashure kana zvakaitwa zvisina kupedziswa vari mudirection iyoyo zvinenge zvanetsa ndangokutaura maZimbabwe musabatirane pfuti musaurayane inepa yatinoti round table discuss nyaya dzenyu zvoenderera mberi toda kutsvaya kudzora chinyakare kuti vepasi chigare vatirwire pahondo dziri kurongwa nevachena kuuraya mwana weAfrica. Africa inoda kunzi idonhe nemuchena tikudya navo chita Iskarioti aidya naJesu but last minute akangopanduka. Tinovada vachena tese tiri vanhu but garai makazviziva kuti Africa musha nyika yedu yakanaka inodiwa. Kumakore kumashure takambova maslaves tichishipwa tichitwa se iye zvine zvitama slaves in all there are so many ways to kill a cat. Technology yekuti mwana ari kuZimbabwe ari kuona beu remunhu akagerwa musoro riri beu kuAmerica asi ari muZimbabwe hazvinei kuti ari muimba yeplastic ndopa tinoda kuti muone kuti kungwara kwevanhu andi apa madrugs ndagara ndataura madrugs ari kupinda kweitiwo futi varoyi vakupfekera vana kuvati ari kupengeswa nedombo izvozvo futi muzvione futi asi zvinhu izvozvo tinoshuvira kuti zvisarambe zvichiendera mberi asi zvinhu zviri kutouya saka pakadaro ipapo tavanhu tichachema tagara tiri kutochema because hapana munhu asi kutanya madrugs tiri kutochema tagara tiri kuchema asi Mwari ngavatiitire nyasha. Mwari vanozvipedza, Mwari vega vanozvipedza. Vana vaIsraeri vakazopedzisira kudzokera kumaoko aJesu kudzokera kuteera Jehovha vaona example uye azvipira kuti ini ndoda victory asi vakayeuka. Mwari akatanga futi kuvaita sekuvafudza. Zimbabwe will be okay. Zvese zvekushaya mabasa vana vakadzidza nevasina kudzidza vachiswera madrugs muregerera nyika. Madrugs harimwe muZimbabwe, madrugs ari kupinda but mubvunzo watingangoti ndewekuti kwaanopinda nako ikoko ngakuiti wakati security immigration handinga iripo ine sniffing dog ine vanogara vari musifu kune mapurisa kune masoja ezvinezvo vari kufara mapurisa nemasoja vese vemuhurumende baba Mnangagwa vakakuitirai zvakanaka muri kudya mabhonasi mune zvakanaka isi tichifarawo kuti mvura Mwari vari kutinaisira hurudza dzicharima zvinhu zvese zvakanaka meduwo mumbare masuwejiwo achakukurwa achiendawo kunonana mukwisi imvura yese iyo ichinaka. Saka zvinhu zvese ziva kuti nyika ino inodiwa naMwari. It's a blessed country but musaite mistake yekuteedzera mapasta enhema ari kuda mari ndaa yekuti pasta kana achiita zvinomakisa kana newo futi uchienda kuchechi ikokoka unenge uchiita zvinomakisa. Tichikusiyirai mubvunzo ndeyekuti nyika ine yakatomboita fashion yekupoza nemaristband. Maristband yakaendepi hapana singaperi zvaMwari hazviperi but zvemunhu wenyama zvinopera. Ndofunga maZimbabwense ndangouya kuti tizomungopakurirana zvishoma. Zvatapakurirana izvozvo ndezvekuti muzive kuti baba vangu inini kuzorora kwavo havazorore nekuda kwokuti vakavigwa vari popa. Vakavigwa popa noti kuti pakashayikwa mari asi nekuda kwokuti vakararama life yokuti vakanga varoora munhukadzi anovanhu vomai vangu vakafirwa naambuya vakatadza kuvaviga ambuya vakaenda popa. Saka naivowo vakanga vane hama dzavo kune hama dzavo dzine mari vakatoenda kumwedwa zvimwe chetewo sezvakaitwa ambuya kushaya kwandakaita kuti vasumudze kuti vaende kumusha kwavo vakaendeswa paWarren Park. Saka baba ava vakuti sezvo hurumende ndokutendai makakwanisa kutora baba ndaifanira kunge ndataura nechichewa but hatingokutaurei chishona bataura vanoita. Ndinotenda kuti mbuya vapa musha wavo ini nonda kuda ndichibudewo munyika menyu ndiendewo mhepo yangu mhepo yababa vedu isusu takanoikochekerwa kuyo zvavafanira kuti waenda kumusha vanhu honzi waberekeswa
takanoikochekerwa 2018 handisida kukuvanzai. Takaenda 2017 kumusha tichienda kunogarira tsvimbo ichiswa pana hanzvadzi yangu nana baba kuti aziye muno mune misha unenge nana mhondoro kwandakaona mwana mudiki achinzi iyi ndiisha ari mwana mudiki agadzwa upi hwatsvimbo ndo zvakaitwa hanzvadzi dzedu kuMalawi. Asi chiga chekuti baba ipopa haanoboda kukuvanzai inyaya iri kutonetsa. Anofanira kuuya hama, vauya hama vosvika kumbudzi uku voitawo culture yavo. Haisi yakanyanya sei culture yavo tinotarisa kuti vaita nababa vedu ndeyekungoti mhepo yababa vedu izivo kuti parinda racho iroro patsikawo wekwavo. Kuvadaidza zvavo vakatovadaidza pa2017 ndazodzokera ndandega musi wa5 June handikanga ndichizodzoka kupera kwaJune 2018 vakanga vatovadaidza bhosi vakavadaidza patsvimbo payakaitwa 2017 kuti taudzwa nevana kuti makafa mukahama dzikatoti tivavige vari vaidhikira hamundivige ngandingoendawo vachiri vapenyu vachitonwa doro machate kuti makotetu. Saka paisa hapana pataizita nharo iye ari mubvakuru pamwe taizovaviga futi zvisirizvo imi vakuru hama muri kuMalawi. Saka vakaenda asi nhasi taakutaura pamhepo kuti vakuchifanirwa kusangana nehama dzavo vari ipapa asi spiriti yavo irimo muno muZimbabwe yakachengeta vana vayo. Isusu vana vaRita vanova ndisu vana takachengetwa kuchinyaradzo Rita ari kuchikurupi asi tinongozvitenda zvedu mabasa ari tombaba Mnangagwa kuti maovhesi musacheme. Isusu tine nherondo dzetsvimbo dzenyika ana mbuya mutuma ana mai vedu ari ana zvimbwido hatina chatinacho panyaya dzekunzi hurumende iri kuteuka kuti ndo mhuri dzacho hatina. Ivo vega vakataura kuti ndosaka ndakabuda ndiri haka ndakunosvika pamusha wangu haka imari ende tine nyaya dzekunzi haka isitakambutaura haka. Saka isinongoti vepasi ndo vachaita kuti tiuye ukwewo kuti Rita chaiva chimbwidowo zvishuwa chakaendawo kuchikurubi panguva yekuti chinyorwewo information yacho vakanga vafa 2009. Asika tinoziva kuti kune vana vemaovhesi vanobatsirwa kune vakadaro daro. Isusu takanzi izvozvo hamuendi zvichauya zvega. Saka isi tinongotenda vari kuzviitirwa. Isu zvedu shure yedu ndeyekuti tiende kuMalawi tiunze hama. Mumwe munhu angakwanisa kubvunza kuti muda kuendeswa nani kwenda mega. Pataimboenda taenda tega dare uko rakanobuda reshiti mhepo ichabuda yega. Isi taifunga kuti kunyeba tichibva kuMalawi ndosaka makazoona Soko handika yakatobuda 2018 atodarika Soko yakanetsa. Ndivo vanofamba vari pamutupo wavo baba vedu vachida kuti vana vavo vabude muno zviri officially toenda kuMalawi tonoita mabira edu tozodzoka kurinda rababa vedu. Nyika ineyi inenge tsutsumo nenyunyuto yemaMalawis inenge yapera. Why ndiri kudaro? Nekuda kwokuti dare rambuya iri rakabata mwanasikana wavo anonzi Rita mai vedu rikabata ivo mbuya pakashanda n'anga kupamba tsvimbo yavo mbuya mutuma pakashanda n'anga kuchekereswa kwaRita nemukoma wake zvatakudzokera kuipa kuva nezvikwambo zvikuda kupfuma. Mukoma akarova pasi petsoka munin'ina wake achida kupfuma akapfuma zvishuwa asi pfuma yake ikasanga kupanduka yakuurayisa vamwe. Uko paakachekesa munin'ina wake anova Rita mishonga yakashandiswa zvichiinkludewo vana vemubva kure. Saka tsvimbo yekuMalawi inenge chichinyuta kuti ivo mukoma nemunin'ina muri varoora kuMalawi ndaiti vakanga madiwa nemwana wedu wekuMalawi idzinza rekwedu. Ko pamaichekeresana makadingochekeresana pachenyu namai vamwe chete nababa vamwe chete muri mazimba. Ko vana ava makavakwanisire chii pakaitwa mishonga iyoyo? Because pakagadzirwa mishonga yehuku yakaurayiwa pakashandiswa mishonga yechibhoyi tese tikanzi tigeze takatakurirwa nhumbi. Unonzwa sei kuti kune kiti rakabuda muMbare kunobata kunhu kwakafanana nekunanana Mount Darwin mune huku mhenyu mune huku waro yatengwa zuva iroro iri mhenyu ikachekwamba imomo ikasanganiswa nemishonga yezvigure ikapiwa vanhu imomo ichinzi nemunogeza matoilets edu ekuMbare ikazotakurwa ikaendwa nayo. Isi takakura tine 12 years 1985 takakura tichidangoziva kuti saka huku iyoyo after taitwa zvatakaitwa izvi amene vachizorwara vachizofa vamurwere wepfungwa
amaiguru vachisimbisa huku kuromba kwavo. Saka huku yakazonetwa togara tichifunga kuti huku yakaenda nedresi ramai nebra nepetikoti ravo, yakaenda rine kadresi kamwe nepenti yangu, yakaenda rine zvemukati zvabhudhi mukuru namubhudhi mudiki, hembe dzevanhu 4 zvichiendwa nazvo kupi zvina amaiguru zvichizonoitwei? Saka nyama yehuku yaurayiwa iyi yakazodyiwa here? Zvinhu maquestions andiri kutaura anogara achitaurwa nevanhu kuMalawi. Pachizoonekwa kufa kwehama dzedu kuMalawi nokuda kwokuti tanga tafambiswa pakubatiswa zvinhu zvisiri izvo. Saka hondo idzodzo hadziperi. Ndosaka ndakuda kusimbisa futi nyaya yemapira kuti mamwe mapira mune muchiita muchira overnight muchiita macrusade kana whatever zvamuita, kune dzimwe futiwo mhepo dzine dzichisumuka ikoko dzine dzichiuya kunoda kuona kuti vana vemunhu wedu uyo varipe ende tikuonekwa tiripo but chiga patakapedzisira kuonana nawo 2018 ndichikuti tidzokere kumusha. Ndinodayira kune vari mudare iri vari kuziya nyaya idzi, aiwa tinofara kuzonzwa kunzi vana imi nhasi muri kurikwira parodpot endai kumusha kwenyu. Ndiwo mamwe mashoko andati ndisire Zimbabwe kuti mhuri yevana vakabuda mumakwaedza zvine chekuita netsoko-tsoko, vana iva vari kudiwa kumusha kwavo. Kumusha kwedu chete ndo kwatingangonochenurwa chakaita kuti dzinza redu kuMalawi vasapfuye huku nekuda kwenhoroondo dzehuku yakauraya kuno, ende zvigure munozviona zvine huku zvichiita zvavanoita. Ndosaka takataura paya kuti siyanai nezvekutamba zvigure maZimbabweans. Kune vanonorombera njuga, vanorombera fight, vanorombera kutamba bhora kumishonga yezvigure zvamanje manje. Malawi yakatsamwa payakatanga kutsamwa, inakutanga kutsamwa nhasi. Mumbare yakatsamwa gore kune vese vezvigure ndabva mangodzwa. Pakafa munhu akanga ane mbiri mumbare ainzi Ching'ani-ng'ani. Iye hapana munhu akanga asingamuzivi, airobha vanhu achibata vanhu kwiyo achiona vanhu mari achiita sei, asi akafa asungwa akasungwa akanokastodwa mumatapi. Amene zvakaitika kumatapi tikazomunzwa kunzi afira mukastodi. Akanga atogara ari padare nekuda kwokuti munhu akatadzirawo kudzinza redu pamabasa ake zvekurobha izvo zvekubata vanhu kwiyo kudii. Saka zvamanje manje ipapo pachibva pazofowa vamwe vangwane mbiri yenjuga vachishanda fune mishonga yezvigure. Saka zvamanje manje ndangoti vezvigure chimboitai stay away munyaya yemabasa akashata nekuda kwokuti zvigure zvacho zviri zvekuMalawi zviri kutotsamwa because zviri kuti maakutora business rezvigure. Kuna kuZimbabwe maakuita business kuzvigure. Yeti kuMalawi mutambo unorespectwa, unotonosumirwa vanhu vezvigure, vakuru vezvigure kunovakumbira kana nehuku, tine muchato, tine mariro uyaiwo. Noti kungoti apfeka zvake zvaapfeka ungoeri kana achiita zvaari kuita. Ende ikoko kuzvigureko kuri kufiwa futi, asi kudhara zvayanzi zvigure hazvingofa. Saka da kuti muzive kuti mhepo dziri kutenderera nemashoko iwayo tichasangana pane zvikamu zvinotera. Ndinotenda hangu ngatirambe tichienderera mberi, asi mumwe neumwe wanikwa uchipfugama nekuti kuti matambudziko enyika ino haazombofa akapera. Kune mhepo dzevakaenda dziri kusumuka, koita satanism iri kuwanikwa ichipfekwa nekuda zvinhu, kuda kwenyika muno zvichifambirana neteknoloji idzodzo. Because madrugs kunzwa kwaari kuitwa munomo ari kuinfluensa vamwe vana, they believe kuti ndinzi a best artist kurova drug. Havazokubudeni pachena kana ukashamira brongo usina kubata skangi kana mbanje, asi idrug. They are all drugs. Ini ndakadzidza pharmacology kunursing yangu. Madrugs akava newo mbanje anotokuvhiringidza. Madrugs ari under medicine anokutreata. Ese anenge ari under drugs. Pane drug rekuti rinotokuvhiringidza nemaexamples acho. Koita drug rekuti imedicine rinokukura. Saka isusu tiri kuti amai Mnangagwa ndimi mabata basa rekuunza mari yapo. Zvakuda nyasha nekuda kwokuti mhepo dziri kutaura kuti achauya matypes nematypes. Isu tinogara mumbare, wainzwa kuti mwana anoshamira brongo, unzwa anoshamira hystalix, unzwa mwana arikushamira Berlin. Iyo zvinhu zvakuita zvemaastra. Andamukona zvakwa zvinga. Vamwe vari kutonzwa vanobika mapamba vachinwa mvura. Vamwe vari kutonzwa vatonochera maskeleton evakafa kumakuva vono Akauya. Zvakawanda. Saka zvinhu zvayo zvese zvitiri kuzvitaura in short, harisi dambudziko renyama yeMnangagwa mega, idambudziko renyika yese. Iwe out yekukongwa kwemaAfricans futi. MaAfricans tiri kukongwa nekuda kuti nyika yemaAfricans, Africa inyika yakanaka inodiwa nevachena. They can be friendly kwatiri, but on the other hand, example,
Judas Iscariot akapanduka last minute, Jesu akaitwa crucified, akatofa akazomuka hake. Saka ngatitarisire raramo asi tichitarisira futi maadvantage nedisadvantage. Ndotenda hangu.